nhasi ndatikurumizai kuuya ndati nchibva kubasa kati ganifure nekumazitye tinyatsokutenderera nhasi muchinyatsokuona munyatsotenderera muchinyatsokuona nhasi. How much is this? £3 for that. Okay. Right. Uyai muone masitye kuzowaputsa. That's not my fault, it just fell. I didn't get there in time. Right. Titangirepi kuti tichaya kuti titangirepi tichapakakura tichitenderera. Mamuka sei totangira papi. Right. Ngaitingotenderera muchiona muchisoni zvozvovogwa. Right. Aya masitya iembedzi dziri kutengeswa iembedzi dzitengeswa zvino ndofamba seko nokuti vanenge vachiti vari kusaidhi uku saka uchazivi kuti woendepi handi muri kuona. How much Nivea? Sorry? How much Nivea? Nivea, £2. Okay. £2 Nivea. Muri kuona masitya mabere kunoku nomuri kuona nomuri kuona ka tengesa zvese masitya aya maplate makapu gaitimbohwawo kuti zvinenge zvichita mamari panapa gaitimbodzwa kuti zvikuita mamari panapa gaitimbodzwawo. Good morning. Good morning. How much are the plates? What you like, I don't know. You speak to me different. Oh, okay. This ones. This is £5. £5 for all. For all. Okay. And these side ones? £5. £5. Okay. All right. £5. And it's got kitchen. I have my loan more. And I think it's got. Handzitione handi muri kuona aya mahitaya mahuva zvikutengeswa zvibhasikoro zvevana nezvibhasikoro zvevana muri kuona machaja type netype zvemukicheni matosta kumbare kunoku kumazitye kumbare makasits evana handimaona makasits evana mazitye chi maefraya maslow cooker zvese maaini handi muri kuona zvese izvo mavhiri zvese izvi tashayawo kuti apa tobvunza nemapuraisi tinyatsokuhwisisa toti tikaenda uku toenda uku muchiona todzoka kunoku kune mazipoto ayo mapoto ayo dzina kunyatsosimba senge dzeru dzenhingirikiri dzedzi dzekuSAG. Right. Asi izvo masete emapanga mukuona masete emapanga mastrokisi maperfume eDubai aya maperfume eDubai nomuri kuona toenda panext toti mabhegi toti mabhegi kuti vanhu munyatsokuona zimusingataipita chimanyamanyaka nhasi tayatsokubhadhara 2 hours tinyatsokufamba tichiita handimona tichiita content aya mabhegi content ka tichiita content mabhegi aya makafa emafoni ema-iPad noranziva kutengesa vamwe zvavanoita zvinoitika manjeona ava vanotengesa izvi havasi varungu vazhinji vaya vekwedu vanenge vari maforeni akafanana netsu vekune napoland vekune dzimwe nyika vaya izvozvo zvinoraswa vaya vanokolekta ndofunga vanononga vonyatsosuka voya votengesa pana pane ma1 pound ma2 pounds ma3 pounds igemu rotsvagawo mari anoona anozati vanhu vakangwarira mari igemu rotsvaga mari varungu vanorasa kunoku kati izvozvo murodhi unotowana zvinhu zvakaraswa hobho but ivo ndofunga vanononga here. Amen. Muri kuona tengesa ende jekika ukasada zviro zvibata panapa usadzamuba nejangi shuwa usadzamuba uchingotenga zvinhu zvausingashandisi zvisina kana nebasa rese kuno kuuk chandakaona you don't need zvinhu zvakawanda ingoita zvinhu zvaushandisa ipapo chete you don't need zvinhu zvese izvi because hauna kwaunoenda nazvo unongozozvire kana wafunga kuti izvo zvipa chetifungaenda kuafrica zvinhu zvese izvo zvandisendangopawo kune vamwe ndichinda handiona so usatombotenge zvinhu zvakawanda zvezvo zvataita zveimpulse buying kunoka ingochata discipline kutenga zvauda kushandisa zvaunoshandisa ipapo ndozvaunotenga hani muri kuona hani muri kuona zvinhu izvi vakawanda hani muri kuona kusva kwesoku tichatenderera kakwesoku tichiita content tichiona
tichatendera sese chakonde tichiona ndi muri kuona aya majaketi aya ari kutengeswa majaketi matisheti majini matracksuits zvibhutsu zvose zviri kutengeswa chinenge chatombopfekwa kahwani chibhutsu chi maperfume naimi maperfume anonhuhwira reka kuti ndakangoti dzimwe dzedze dzakangokangiwa naimi maperfume anonhuhwira reka kuti dzakakanga kwangu. How much? 1 second, please. Which Okay. one? Boss, Boss. how much is it? 35, 30 is okay. 30. Immense. Oh, I know it's fine. 30. And Tom Ford, Tom Ford. Is same. same price, all right. Normal 45. For 45, Yeah. all right. I'll come back. Come. I'll come. Don't worry. Eh? Don't worry, I'll come. We'll negotiate. I'll come back. Eh. Zvoda kurega richinde here, hazvidi kurega richinde izvi. Hazvidi runzi kamu tichaurirana ini ndinongobvunza. Aya majina aya. Matisheti. Majini matisheti. Ndikuona aya mazitya aya. Aya mazitya. Munoona kwakotama iwo. Muchikotama muchiteta ipapapa. Muchiteta. Mazitya aya. Mazitya aya. Ndikuona mazitya. Masitya vanenge vachenza zvimaketeni zvimachii muri kuona masitya right. So zvibhegi zvose zvavhungwa moti munei muzvibhegi umu hanzi 35 pounds kwai chiuya tichaurira neyaunayo iyoyo aya asati avhugwa kwai tichaurira neyaunayo iyoyo ndikati ndodzoka aya maperfume ndinawo ina anongogara ndingotenga ndinawo hobho ngototenga hobho different handichisina inonzi yangu pandifarira rangu jimi choyo yaya handichisina inonzi yangu ndakungononga chero zvinoningirira onai zvemumbai zvikwe muri kuona zikapu retiro ukangomwa 1 zikapu watoguta chando icho chichi mazikapu etiya amwani ukachiotengesawo zvimwe ndodanganaitodi ma50 cents cheko zvinhu zvaanga achitengesa izvi ende ndawana hani naimi ende zvandinakira onai ndatowana hani panapi onai how much is honey? 25. Huh? 25. 25. How much is it in the shop? The same price. It's the same price. Wotengisa une ma-olive oil. Ne-olive oil nechi ma-Colgate. But manje makunditi 2.5 2 pounds 50 ndo price yemushopu. Ndo price yemushopu ka. Ndo price yemushopu ka. 2.5 ndo price yemushopu 250. 2 pounds 50 ndo price yemushopu. Hembe dzevana. Mazitya hembe dzevana. Kukotama ndo kwandiri kutokutaridza izvi. Hembe dzevana mukona. Iyo zvanga ari ma 1 pound ipapa. Hembe dzevana. Mukona. Mbona mama perfume ayara pa. How much? 20 pounds. 20 pounds, okay. And the Versace? 25. 25, okay. Yours are very much cheaper. I'm coming back. Yes, I'm coming back. They are very cheaper than those ones. Right. Boots. Kutama yakaenda private school. Kutama yakaenda private school kuno. Kutama yakaenda private school and my tracks with nongwa kukotama ikuno kwanti zvangufanana neni ndikadangota business rangu kapa singashandi zvinhu zvinorasa ndichingonongawo ndichiklina ndichicollecta ndozoya ndotengesa ndotsvaga market yangu ndandotengesa zvinhu zvakuno ndita mari saka vanongotsvagawo mari asi havasi vanhu vekuno havasi vari vekuno anondona kuti vakasiyana ndeye kune dzimwe nyikawo zvakachipisa zvinhu zvacho zvokutenga kunoku zvakachipa manje zvakachipa but hani handidzurisira 250 ndoyo price yemushopu because ndoshandisa hani 250 ndo price yemushopu ndamuzoti same price nemushopu izvi ndezvemagetsiwo izvi tandeka zvinhu zvavo zvese zvagara zvakachipa kunoku handinoziva
zvinhu zvavo zvagara zvakachipa zvese vanenge vane zvinhu original vavana zvakachipa zvese zvinhu zvavo kunoko amina zvinenge zvichiwanikwepi zvakachipa zvinhu zvavo kwezvi amene vanotengesa zvindofunga kuti murungu chaiye zvidhori amene zvidhori zvanoda zvidhori zvokutambisa nezvimawaleti nechii vanoda hembe ukwani mukona gatinde kutuko mukofera zvimwe zvinenge zviri magenuine zvimwe anenge ari magenuine ani muri kuona mabhachai matracksuit zvimabhegi muri kuona zvimabhegi izvi zvimatracksuit muri kuona zvese matracksuit maheadband mabhegi chii matishirts masocks munowana zvinonga zvoita zvinongepa katimboendako hanzi tikaenda kutoenda kuvarasitiri muno maefry kuda mafeki futi maefry men maefry anamukona maefry esa arapa how much is this one 20 pounds muri kuona ma20 pounds kwani ma20 pounds maefry unenge uchichemata ndaefry kuzimbabwe 20 pounds ayo maefry iyi rice cooker how much is the rice cooker This? 10 pounds okay madaipa okay food processor matoaster makusheni makusheni ai makusheni manje kunoko hakuna nguva yekushandisa zvinhu zvikozi hakuna munhu anobika vanhu havabika everyday hani munoona kune vaya vaitoti hanzikwa hamucheni hamudini kubika chako chako kuno kunobikwa chikafu chewiki indakambopinda muno ndikati hazviiti inobika everyday hazviiti matishwa handibiki tobika everyday unozvinyepera inhema nharo dzemunhu anenge asati ambozviita iko zvinenge ungochibika ungochisa mufiriji maimwana chikafu unosvika nguva yekubika uzoona nguva yekuda kutora mabhasikoro aya mabhasikoro aya mabhasikoro kudawo mafeki amene aya mabhasikoro arapa muri kumaona kamabhasikoro andoda rice cooker aripo akachipa dito antiseptic disinfected zvakasiyana hanzi nditengerewo present komedza chari kumanya sikuona zvakanaka animukuona mabhachi majusi mabhegi maendibhegi zvese mari yako chete yatimboendawo apa tione ndimuri kuona makofi oil of olay ameno zvikuda zvimafekiwo futi amene maglu mawigi glu maglu emusoro kai maglu emawivi mahesti kai monai mafoundation enyu ayi mafoundation ayi ndedzano tema dzakasviba kudai so kala dzakasviba kudai ai ndikuona muna zvakatochipa kuno hautori chero kuzvitenga unongoshandisa time wana powder amene mapowder nani pana kamboshandisa powder idzi guys dzakanzi max effector makamboshandisa here powder idzi guys pane wakamboshandisawo powder idzi dzakanzi max effector idzi makambodziona makambodzishandisa ando muri kuona ani mashoni kauchida kutengawo mabhodha ako mabhodhai kauchidawo sadza dako iri sadza garo iri riripo majistrini aripo zvese zviripo apa masoks aripo masoks acho akasimba zvawo soks rekunoku rakasimba pling soks rakasimba rakasimba
zvibhutsu zvevana chiona murikuona nomurikuona mashedzi tiri kwakotamai nhasi ngaitiinde kusaidhuku tiri kwakotamai ka muchiona ka tisvike kunoku zvimapurasitiki zvidendi nemunhu nguva yekuinza kuzimbabwe dendi ndichitotenga mapurasitiki ndichitotumira kuzimbabwe vanorepa mabhegi aya ndo zvinorepesa mabhegi resvi hasi ndo zvinorepesa mabhegi regaisi hasi vanorepa mabhegi remapurasitiki hasi ndiwo anorepa mabhegi ka kumarefuse bhegi mari how much are this £5 okay my brown solitude and this £4 nomurikuona resi rakadai £4 zvakachipa akachipa kuzimbabwe kuya hazviuyi unogona kusaka komumadhiramu asi dhiramu robha dzakana kungo kana marefuse bin how much 250 yakachipa zvakachipa izvi ava zvinhu zvavo zvakachipa izvi kumabhazi kati shamwa dzangu dziriko dzinorepa mabhegi idzedzi hadii dzitorepa mabhegi nezvinhu izvi tototengera zvose izvi dei kuti zviri pane zvokuti unorepesa mabhazi kozi uko zvinodhura uku kunhingikiri uku kusa zvimapurasitiki izvizvi zvodhura zvakachipa izvi ndiwoka kungoti kada kuti vatengera zvese vemwana votonhingirira votorepa zvinhu zvavo ngatimboenda apa tiona apa saka ndikatenga repa rangu kana ndoenda kuafrica ndongozvirepera mabhegi angu ndogazve zvitorina nditenge repa yangu zvina nditenge clean yebhegi ndogara nayo kana oenda kusouth africa ndongozvirepera mabhegi angu ndogazve naini pane kuchadyawa kurepa mabhegi vakutengesawo chiko izvozvo chizvikuti £20 chizvikuti £20 kutengeswa pano kuna varombotengesei sviko zvitengeswa pano asi kana tichibva kuno kaisusu tochadya paairport zvinenge zvitodhura nogona kutonzi £5 bhegi kurepegwa ii ndikatenga iro £5 ndozorepa mabhegi wose ndosara neimwe ndozorepa futi uzorepa futi mukunditsvaga wakoma orit ndibatei kuwhatsapp namba dzangu dziripo 1 apa munadzo mawashing machine aya akutotengesewa zvimafiriji izvo mira tv mukona zviri kutengesa izvo akazara nometa tozviziva kuti azere but kuno kwanenge akachiva angona chiri kunzi £5 saka ndikazvitengera ndichiuya ndikarepa pane kubhegi 1 kurepegwa £5 ndikatenga plastic rangu ndorepa mabhegi wose ndosara nerimwe rorepa futi next time ndazviwa wakoma uyai kuwhatsapp ani namba dzangu munadzo here uyai kuwhatsapp namba dzangu dziripo papeji chada maziredhiyo akara aya ndichauya nayo vanoda maziredhiyo akara aya vanoda kutenga matv regai timbowa tv kuita mari how much is that tv yes £30 yes. Is it working is it working yes working oh tv iro kwai £30 iro mariona tv iro kwai £30 it's working it's tv iro kwai £30 tv iro asi harishandi £30 yei zvakaoma mashuwa here guys kwai tv iro £30 iro tv iro gaindisvike mudhuze munyatso kuriona kuda munhu uri kuona tv zikevi tv kwai £30 kwai roshanda zvataura zvataura nomuri kuona hembedzi imboenda vari kutengesa bhutsi akationa gogo idzi paita gogo panapa gogo idzi imboenda
Chios pipes. Quite a rest of 20 days. Marabo Venera, so come Chango Pindao. It's in Boots. Boots. Look at your way. This is your tent. Yeah, I know. And we're going to finish this. Thank you. Story Chichi. Right, and they told him about school. I don't think it's my vets. My comforter. I think bought to my comforter. How much are they? 18 or 2 for 35. 18. Yes. Okay. And 2 for 35. Yes. It comes with 2 pillowcases as well. Okay. Very good quality. I can see. Right. You have to say Chichi. Chichi, how to say? 7, Oh, laundry soap. Oh, okay. 7 pounds. Yes, we've got like also this one is red. Saka laundry soap. So the laundry soap is how much? Yeah, sure. Sorry? The laundry shop? It's £4. £4. Okay, very reasonable. Right. Ndimukona majini aya. Chichi ndimukona. Majackets. Masweat. Machira kwaite £18. £18 mari akachipa kunoku. Kasemone mashits. Mashits. Majivit kaf. Mashits mashimadomet. Ndikona. Ndani yasa kuona nase gospel bosa bimari ndudu ida wini gospel. Mari gospel ndudu zamuru wangu hapa kana sana msama yashika. Mari gospel hiyo. Tano kwa kutegesa. Gospel bimari. Kuda kutona ya. Bimari gospel. How much is gospel? £10. Huh? £10? Yes. Okay. 17 meters. All right. 17 meters, £10. Masoka boots. That woman is masoka boots. I am a two in one. I am a two in one. I am a style every day. I come down fiction. As I said, I should see what you know. I come down fiction. I said, I two in one. I come down fiction. Name. My towels, my socks. Chich. What's this? £5. What is it? For car. Oh, car. Okay, car charger. All right. Kajoka person she fake kisha shama tisho ni mashi. Mabir. Right, can't you my jackets. My jackets I'm gonna my boots. My boots. My sneaker. Burugwa shewa na maketeni. Ni my jackets. Tiri kumazitike uya guys kwako tamaiti aya idu kuzotenga ma vegetables asi tomboita content tichitaridzana zvinhu zviri kuno ichi ndeche foot massage kaichi foot massage ndasa makumba ako uchimassage ichi ndeche foot spa ichi ndeche foot spa kuya wadzoka kunosura wakamira kuya kumakeo mopinza makumba ako uchiti chiri mwemo uchifuta urimo ma-CD nemadiameno ma-DVD nema-CD nemachini atikuendapa makapu maglasi chii zvevarungurungu machichi ameno urikuona izvi urikuona itione zvimwe zvisho zvakasara pesvo zvemba
Tenge bhutsu dzevaro ndiwapa unovapa muchiti chii bhutsu dzevaro idzi so right yatimbojambira uku futi tiinde uku tozvidzokera takadai tichiona adozara vanhu ari kutotenga kaa timotokupedza muri kuona kutsva kwese uko guys tsva kwese kunoku ina sanambouya kunoku ndositomboya ndichigumira uku handimbosviki kunoku nhasi ndotosvika nekuda kwepano handimbosviki kuno kwese uku saka kukutengesa mameshini uku muri kuona guys quite some of the reasons vari kusela it's not good kana zvinenge zviri good noma zvimwe zvinenge zvitori good zvokutodaro wena zvinenge zviri good vanhu vakaona ndotoona vanhu vakaona zvichitenga kuneini handifi kuti vanhu vangazara vachitenga kudai kana zviri good aya mawashing machine ndingatoda hangu inonzi chi guys chekudhiraya ichi dhiraya riya randongoitenga idhiraya tenga idhiraya iri 100 pounds 100 pounds ndiro kai idhiraya here kati washing machine washing machine washing machine washing machine ani mukuzviona izvi ikumbare zvekuno kwatiri kumbare kakuno. We are here in Mbare, broadcasting live from Mbare UK. Right, gaitanga ne iro yekupesira ku gaitanga ne kukoko. Gaitanga ne kuku. Kumbare zvekuno titori kumbare mamti tiri. Mbare UK kuno kwatiri. Avachangosvika kuti vanorongedza vanototengesa mabhasikoro avo. Fambisai munhu wacho tipindewo. Right. Avanitengesawo izvi zvimagilasi zvichichi ani muri kuona mamira zviwati kunoku zvanotengesa 9 asi ndiudzewo makape ekumira tii ungatenga makapu akamboshandiswa here 9 guys aingochinjana miromo yevanhu ungatenga makapu ndiudzewo guys ungatenga here makapu zvinoita here kutenga makapu akambomigwa tii nevamwe vanhu zvinoita totoda hangu mawaita mari mawaita packages zviro imizvi zviri nani ndechedumbu ichi ndechekurola ichi kunze kupindura guys nai mungatenga matii makapa akambomigwa tii nevamwe vanhu anoita here guys kuchinjana miromo pindurai fast zve guys ndoda kutenga kapu ndaona kapu apa maplates sorry chididhuma chamwari ndakamira mutoko kapu haiitika nokuti pamuromo pakuchinjana muromo paenda ngofunga kudaro asi ndaona hangu kapu dzakanaka apa asi kuti ichi tatodziona kuti sharu kaini mupfuurira mberi asi ndaona kapu dzakanaka apa dzakakura dzokuti unongomwa zikapu waniosiya saka kapu kana chiye yakambomwira munhu haiti kuti mumwe kwaivo tinechero penzi asi kumahotera nhaimi asi nhaimi ndipa saka ndikaitotenga kapu yangu ndaiona kapu nhaimi misiwa matara chokwadi kumahotera wanitongomwa magona mina ndotsvaka kapu yangu ndaiona apa ndandatosiya rikanidzokere ndikatenga kapu dzangu 4 nendatogona kumakapa hakuna apera kutemuka achingodonhedzwa chingotsemuka kana haiwa zvedu kapu ndozvo 10 pounds. 10. One girl. How much cup? How much is this one? 50p. From the 50p, remember what it's open tonight. 50p. Asi ayo pamasandipa yekuhotera ndo pamatozondipedzera. Matozondipedzera pakuhotera. Mina nditsvakire 50p yangu tenge cup. Cup ndeyangu iyo musabate cup iyi. Unoisa muchipi ndonoisuka. Ndinayo nayo 50p yoyo. Mwana utori nayo 50p yacho ushiya kuti
anongoripawo chikwereti kana ndisina 50p. Iya ndanga na 50p ni kana koini mai mwana ndina. Nimbiwa nepiko. Handisina kana 50p yacho naimi. Then unganipawo 50p panapa 50p munhu anongogona ngokupa pano. Ndoiwa nepinda ndanga na 50p. Dairi muchikwama mangu mandasiya uku handbag. Ndikuwana ndiku 50p. Can I please have 50p? Oh? Ndite seku. Kapi yangu daida ndodiko. Ndumbono tsvaka 50p ndodzoka. Ayo matogona ndatoto magona. Ndodiko nane 50p ndo yanetsa. Guys. Ngandichengetese. Ndinotsvaka mumota. Ndeuyu handi. Ngandichengetese because 50p ndaishayiwa. Can you please keep it for me? I'll go and look for 50p in the car. I don't have coins in my wallet. Should I put 50p? I'm coming back, yeah? I'll come and take it again. Do 50p. Yeah, I'll come back now. I'll check it. Can you 50p? Ah, this is some makapa. Pitika makapu kubo. I'm going. Ah. Can you 50p? I'm there 2 hours because I'm not better. I'm not going to put a hour. I'm going to 50p. Teach you what because I'm going to transfer 50p. I eat. I'm going to transfer 50p. I so eat. Teach you what kuno kuti datongoya nemacoin I think in uchiti zviva 50p izvo sizvo tingononga izvo zvimwe izvi kumuka tisati tosvika here uko vedu we nepoho ngatisvikeko tikatisvikeko tione kune Panza, kana ndedogara ndiuya pano chitenga vegetable angu chinda kumba ndandombotere riri kusvika nhasi ndopatatanga kusvika kuno kwese kuno ndine hande discipline ndimbotengi kana ndimbotengi kana ndongoya nditenga vegetables angu ndoenda nhasi ndatongotega ndite content yangu ndichiuya nekunoku ikapuka futi ikapu zvei so ikapuka yeArsenal ikapuka iti guys anhasi kufamba ndichichengetesa makapu ikapu iyi Copy. You got to get up. How much is this? £3. Huh? £2. £2. 3 pounds. Yeah. £10 there. Okay. You're not doing that. 3 pounds. Okay. Oh, good. Yeah, do the name 3 pounds. You got 50p and I'm told you. Tinokuti chakayaArsenal ungava ndikwanire ichi chiwaindireka icho nevana vanoda zvokupfeka izvo iri kunzi 3p ani plus haisiri inini ndosapota Man City kwete iyo Arsenal ndiri weMan City kwai tray ipi futi magetsi ndikaendetsvaka macoins zvona imi 3 pounds cup tikudambo i50p ine ndagara sina kuzozva 50p kachiti pamwe zvondombodzi 50p also 3 pounds kana ndimiwo guys vasikana musada rekotera amboshandisi netambe pano kune maheuti watota anoita zvipo varikutoteta vatiti pachipakotama varikutoteta kwateta iwo vari kutoteta asi zvinywana zvavari kuteta asisha zvinywana vari kutoteta zvibhutsu zvevana 3 pounds ati 3 pounds nanyanya kudisa mari 3 pounds majaketi
unopedzisira wazongoita discipline wega umbozotengi kuita discipline because unozongoona zvimwe zvacho kusenge kuno kuuk unongozvitenga hapana kwaunomboshandisa hauna kana nguva yechekushandisa aiwawo ndakatozviona kunoku yuki bhutsu idzi avo zvakaoma nanopfeka viriwe yuki hey says what says 15 what says is this This 33. Shoo, it's big yo 43, I mean. 43 oh, it says 9 how much is that I give you for 40. oh, it's too big it's too heavy too big this one anomukona boots aya mashuta zvamusara masoka boots how much are this 30 pounds masoka boots £30 the time mabhuku zvidhori zvavana zvezvirungurungu izvi zvamene maswiti zvoita ma20 p because mushopu ma50 pika kunotsvaga 50p baba mhena takadai kuenda kumota kutsvaga 50p kudashaya munhu angasangana naye angangondipo 50p ndikadzokerera pachiri padhuze parikutengeswa neisofoni patotengeswa foni miremo parikutengeswa foni isi foni kutengeswa parikutengeswa foni nhunaizvo majitiro nditoti foni honai chinhu chakutengesa nditoti foni ndizvo chinhu chisina basa zvakaoma nakundifonera ngambomira kufona tani muri kuona ndikokutaridza ndimbotenga bhutsu kumukoto bhutsu dzakachipa kuno kunokotenga nyuwani nemachipira dzakaita simon mamixer machichi wati nemukona paitawo tv rega timbawo tiyo iri kuita mari how much is the tv TV. Is it a smart TV? It is smart TV, but I think there is only one line. Small line here. Small line here. Okay. Only one line. That's why it's £20. All right. This is the poor. Right, you get it like £20. Then see 50p. I hope deny. ndauya kuzotenga mavegetables avatotengesea ice cream iyi kuri kutonhora ice cream izvozvi aiwa ngawambomira ice cream zvimwe izvi kutengeswa izvi gande totora nikuchiri totora 50p mapotatoes matomatoes mavegetables ndozvanenda kufambira kuzotenga izvi ndozvanenda kotenga pane zvizvi chete mukuzona ndozvanenda fambira pano kuzotenga chete izvozvo pakazara masima munoona kuti pakazara vanhu vatema kani muri kuona pazere vanhu vatema ni muri kuona ndozvanenda kufambira pazere vanhu vatema ndinyatsokona pazere vanhu vatema ndozvanenda fambira izvozvi zvemavegetables yari manotsvaga 50p kumota todzoka torusumudzira malucozed machepis machocolates tomurikona kwai ice cream haisi kutonhora uri kureva kuti ice cream inenge ichidziya here lini? Are you saying ice cream iri kudziya here kana kuti ice cream haitonhori? Are you saying it will be warm or hot iri ice cream? Are you saying that? Masai, what are you saying?
kutengesa chilaptop. Kutengesa mafoni akabiwa shit. Akabiwa shit. Are you selling? Oh, okay. Akati kumtengesa mafoni mpachikona akabiwa shit. Right, una masipoto aya guys. Una masipoto aya. Masipoto aya. Asi haana kuti ambe masikasti iron ekwedaya ku South Africa rinorema Maria. Aya mazipoto anonzi masikasti iron aya ndo achakatenga nepressure aya guys. Masikasti iron aya rore masipoto riya zvokuti unototsoti dasele ndo zvamuri kureva. All right. Ari muri kuona ndo mazipoto anotengwa vanhu kuNigeria achibika masijelo rice. Obika sijelo rice rinenge rakazara mumure regore rese. Ari muri kuona seti yemapoto iyi yesakada yari kui 10 pounds iwaya nezvivharo zveglass 10 pounds seti yemapoto iyi masipoto ayi apa paritengesei apa parutengesa chingoro chingoro ichi for sale guys chingoro hazvakaoma chingoro for sale guys. Vaida chingoro for sale panapa hakuna chisingatengesi kuno kwaita ngoro nedusty nechidusty bleached zvinhu zvacho zvakaoma. Tendawo kuzvigero mapadza mapiki afoshoro zvakaoma. Tikuona ka atimboenda New Balance. No problem. Cheers. How much is it? The New Balance? This one? Yeah. This one can do 20 quid. 20. 20 pounds? Yeah. Says that's powder. Everything's original. This is original. Kuna do New Balance 20 pounds. Tarsai guys, is the original chayo. The OG chayo. Senge Jordan. It was OG chayo. The OG order. OG Jordan. 20 pounds. Hey. How we about 20 pounds. 20 pounds. Go on. Yeah, I see OG. Idiot. I love you. Right? You do it with 20 pounds. Oh, isaru. Ndandavhunduka paya. Chinhu yakambopfekwa. Ndandavhunduka. Yakambopfekwa 20 pounds. I'll do 15 for you at the best price. 15, all right. Ndichadzoka ndotenga. Ndodi wari. Zvino ndiri bo. Then this one, Masho. Dei kuchinzi zvinhu zviri easy kuya kuAfrica ndokudzai dei tichingokutumira every week chaiko. Ndofunga kana iwo masisters maelders enye kuUK aka angada akontribute takazadza masaga takakutumira kudhara. Kuzvishipa kwacho kuti zviuye ikoko kwamurika zvinotodhura times 10 kudarika mari yawatengesa nayo saka gaimbonotsvaka 50p. Ngatimbona nyama. Original. Itori original tozviona. Yakatengeswa unyama yekauti chia meno chi mafuta waya. Chi zvitengeswa pameno tizvi. Sausage chi salami whatever man. Right. Apa ndipo pandotenga mavheji kapera gaimbotsvaka 50p yangu. Gaimbonotsvaga 50p. Gaimbonotsvaga 50p. Ndodzoka majekuni madhaka. Hai, zvakaoma. I hope ndinayo 50p maybe. Kuitenga handina problem kuitenga 15 pounds yakutaura but kuti inouya send po pane problem wangu because kuti inouya send po pane problem ndofura panitsvage bag nditsvage 50p kuti inouya send po pane problem andikuona kutenga here handina problem kutokutengera ufunge but 50 kuti inouya send po pane nyaya ndotsvaga 50p muchikwama mungo handbag 10p Don't 10p, so don't 40p. Do you want it? And the shy. Guys.
hamuna. Une 5 rand. Une 5 rand hamuna. Ndashaiwa. Shundiwa nepi. Akapia tosara. Akapesa. Saka zvinoitika manje ndikada kubuda kuti ndinde kunotora mari pabhengi riri padhuze apa. Indabhadhara apa. Kudzoka mbumira ndinenge ndaive ne £1 uku. But £1 iri ndere shopping manje ndakaritora ndozodii mira ndimboona kusaitu. Ndere trolley £1 ndere trolley rinogara imomo. Saka ndikaritora rozoita £6 ndozodii kana ndoda kuenda kushopping. Zvacho. Mira. Tine £1 tangu rinogara. Kwamashauri kuti ndikutotsvaga paundi racho inenge yakadobiwawo paundi yamuchina. Vakomana. Zvakaoma vedu we. Ndogara nepaundi rangu rekuningirawo mamuchina paundi rakatotorwa vedu ende vanhu vasadaro. Shuwa ndikeli akatoba paundi iroro achitenga maswits ndikeli. Paundi riya hamuchina. Zvakaoma. Paundi riya hamusina. Munogara paundi retrolum. Hamuna paundi riya. 9. Chii chakadaro. Nhasana nondiguta. Saka kapu yacho ndakasiya because mamune paundi rangu rinogara muno. Paundi hamuchina. Paundi rakatotogwa. Zvakaipa stereki. Very wrong. Handichisina toshaiwa paundi. Zviri very wrong zvokuti. Munogara paundi rangu rinogara paundi hamuchisina. Paundi hamuna. Handiwani nguva zvokuti munotenga kapinya zvandinokudza ndatiwani nguva noti ndichireva nhema. Handiwanepi nguva yekuenda mutauni ini. Ndiwanepi nguva yekuenda mutauni. Handina nguva ini yekuenda kutauni. Ndidhera nendiri pamba ndadazorora. Nguva yekuti ndira mutatsvaga nemakapa handina kana izvi ndobva kubasa nona. Ndatongopfuurawo nepano nditi rodhe kuenda kumba. Hatina nguva yacho. Pane ndichikudza ipapa muchiti kuti hatina nguva yacho. I don't have the time. Naye ndandazviwanira 50p. Kuno kwakutenga zvinhu zviri permanent especially vanhu vari parodhi vanoda kudzokera kuAfrica sesu. Kungotenga zvinhu zvokungoshandisa panguva iyoyo chete. 9. Akatotora paundi rangu chito tatenge masisi zvinobhuwa zvokuti ndasana nondiona. Sekera zvinene basa risu ndachitora paundi rangu motoga nditenge mavegetables angu. 6. Nditenga angu mavegetables angu. Kapu yangu yatosara. Very wrong so. Zvingona kids. Vaita. Zvinotenga zvangu repu repu neuyu. Ndachidzokera ndotora kapu yangu kwese kwani ndiri kuita content. Yeah, they're very small. Masaya chana gari macho madiki dika. Very small. Asaka chipa so. Sasa tenga brepe yangu ne spinach. Zvobowa zvokuti tingokaisa paundi rako mukati mumwe zvina hamuchina paundi. Ende paundi roro anotogara ririmo paundi roro ndere troli panoda kushopping rotogara ririmo paundi roro. Munhu akunovhura anotora paundi roro kuti atenge masiku asati mamanisa mapaundi imomo. Makwena anonetsa because kashoma kushandisa keshi kuno kwanongoshandisa makadhi atimbofambi nekeshi isu. Saka makwena anotonetsa. Kutoriwana kunotonetsa chekukumbira cheko hapana. Because vanhu havafambi nemari vanofamba nemakeshi. Tengo zvangu spinach. How much spinach? दो दिन से आते सही सही Tengo spinach. Spinach yangu foi. Kuna kwa nangu tenga nemakadhi kana nefoni. Ndinotenga nefoni ipapa. Ndinotenga nefoni yangu ipapa. Makesha umboiti kesha. Ndinotenga nefoni. Ndinotenga nefoni. Ndinotenga nefoni. Ndombotengere keshi. Keshi ndandi ndombofambi nekeshi. Ndinotenga nefoni. £1, yeah? And this one? £1 as well. 2 for 150. Huh? 2 for 150. 2 for 150, right? Give me 2. 3 pounds. And this one?
2050. 2 for 150. So boa zvekuti ndagwadziwa nevangu nekovho ndikutoda zvangu repo. 150. I'm coming. I want to go and see some fruits there. Aiwa 5 rand aishandi kuno ndisiri nayo ndikiri 5 rand nditodi 5 rand ndachida pound rangu kapu yangu yatosara nikuda kuva nane mugrid pamba chingovhura mota dzavana chinotora mapaundi asiri avo kuti ndabhoikana zvisingaiti tozvi kapu yangu yatosara apa ndasenda chekeresa munhu kuti ndikudzoka kapu iya zobhuwa zvokuti ndidya zvangu sangoji yangu ndisivati Depende sakachira ndidyo sangoji yangu ndoiwana ipi 50 ipi keshi vangandipa here keshi kuti vangandipa anonaka here waasati wangutenga mananchisai unoona zvisinganaki. How much are the grapes? 3 for 1 pound. 3 for 1 pound? Yes. My grapes are 4 1 pound. 3 packets 1 pound. 3 packets 1 pound. 3. Tenga papa. This 3? 1 pound. I've got other things there. Here. There. I'm still buying from your brother there. I'm apple lover. Ndakatenga zviri kweshuda ndakatenga zvangu maorange aita mari anonaka here maorange orange how much? Orange how much? 1 pound. 1 pound. 1 pound maorange anonaka here ndabhoikana zvisingaiti nyaya yepaundi rangu munosiva zvakaoma my plastic ndabhoikana paundi rangu randigwadza zvisingaiti chii chakadaro chinenge ngozi. How much are this plum? 2 pounds. Ari fresh zvawo. I hope zvotapira. Chikafu chedu nejinchi. Kuvhura mufutsa wangu zvangu sometimes ndori apa. Yandipe mafunikikira. Undipe apa. Anonetsa macoin because unenge usina anonetsa macoin. Kushopa anetsi but anetsa kumunhu because unenge wamawanepi macoin iwe usingafambi usingatengi nekeshi. These 2, sorry. Yakashakara kungotenga yari muchibhokisi. Kwadu nditeste nanchiseri naimi. 2 pound. 2 pound each. Yeah, give it. Put in the plastic, please. Ane kadi atisiningata chikudi akuna munhu anopuwa keshi ane kadi rake rine mari yake saka pa next door pa tax shop manje auswipe anything chiri less than 5 pounds andoona auswipe anything chiri less than 5 pounds saka yanga ida kutenga zvimapa ndotozviziva zvimasizvo ke zvanga ida kutenga zvita 1 pound kunenge uchida 1 pound because anofanira kuswipa 5 pounds saka mpo panozova ma 1 pound edai haugoni kunoswipa 1 pound mushopa zviti vanenge vachiti 5 pounds and above saka iye anga ida kutenga maswits ndo panondoba mapaundi edu iwayo anodori nekadhi rake rinenge rine pocket money yake
toende kuti achagara asina pocket money iye uya momuziva zvakanaka imi Leo plastic. The plastic leo. Okay. 4 pound. 4 हो गए. kiwi here. Can I please have put this my thing? So how am I going to pay? I've got other plastics there. 6 there. How many there? What? I've got 2 plastics there for vegetables. I see kiwi here in Chile. £8. I've got another plastic there that I've got vegetables. How much this one? When do God's £1 rangu guys singamboiti. Hey, and the zvakaoma. Can I please have my vegetables? I'm going to pay them. Okay. This one pay here, please. Yeah. I have card machine. But I left the other plastics there. Yeah. Okay, this one pay here and another one. Okay, pay there. take everything there. I will pay with you. Bring them there. Let's just go there. I'll pay them. 1-4, yeah. Huh? This one 4. £3, right? Okay, come over there. Yeah. maavoka ndakamatenga ndisistimari but ndakamatenga ndinawo ndakamatenga panext door pangu pane african shop panext door pangu but ndo zvinotidhurei chete ndoka kunuka here This one. yeah 450 पे पाई जी. Huh? 450 पे. Cut पैसे cut. That's one. That's yours, yeah. yes let's see 450. yeah 4.5, 6.5, 8. all of these £8 plus these ones £8 these ones plus these ones Okay, 4.5. 30 bara what's that hey. How much 30 bara 1250. 1250 Yeah. Can I give you? Can you take £15 and you give me £3 cash? Is it fine? No, sorry. Why, please? I want to buy something with cash. Okay. Over there, pay. I don't have cash. Agreement 1250. Can I ask him? क्या है? उसका है जी मित्र फोन कैश कर दीजिए. और कैश कौन लबड़ी? Huh? No cash. No cash. Sorry. No cash. 1250. What don't give me cash? I'm not going. Small date or anything. I don't give me cash. Store and it's both about that. Okay, take it. I don't do one cash. I don't do one. I don't give me cash. Okay, take it. This one as well? The same? Green one? I will not buy here next time. Don't teach me customers work. If you refuse to give me £3, now my cup is, I'm going to leave my cup behind. Not right. It's a mood. And she doing the bottle to water and ask what? Can't mazaya vanenge akachipa mani but tiri tuduku tusayutu tuduku zvokuti tumasaito tine tuduku tumasaito asi twakachipa. How much x how much? £5 masai. £5 actually give me x zvacho ndinonesa mota izvi ndinonesa mota ndidzoka nditsira masai kunguya kohle hedu kuno ku UK. Zvakaoma guys. Rand rangu riri pound rangu riri kundigwadza guys, hadi kunyeperai. Aiwa pound rangu riri kuita kunyatsondirwadza hada. Kana. Kuita kugwadziwa nepound rangu ndicho. Ndagwadziwa nepound rangu ini guys, hadi kuita kunyeperai izvi. Mota yemskana zvandogara ndichikudza kuti mota mangu munowanikwa mune odrop, moving odrop. Ndogara ndichikudza kuti mota mangu makaona mabhachi machii kumberiko. Honai kumashure mvura dzekujimu, madrinks ekujimu, mvura zvakaoma. Bhutsu type unotoona bhutsu unotoona zvese.
mota yangu munowana ito removing odrop mota. Kutenga masai asi ndiri kutogwadziwa nepaundi rangu kuti kuchaya mudenda ngoita munhu andipawo paundi. Zvakangoma hazvo ana sanondiona kana tingasekererana munhu angatoramba achindirira mberika ngaitopedzerana kumba ikoko. Ndiwo masai acho very small. Tudukuduku kuti masai acho tingotenga zvezvari white eggs. Ndakagoti. Give me eggs. How much are the dates cost? 250. And this type? 350. Aiwa tete umwana uyu asana nondiona. Shuwa munhu akatora paundi rangu. Nanda kutukwa mukamisira paundi asina kutukwa anoramba achingotora munhu ngatanga atukwa. Unotsira paundi rangu naye edhesi ndasiya kapu. Hausisi kuzodzoka kuzotora kapu ndifana kubhadhara futi parking. Haundazvisise ndodzoka kuzobhadhara futi parking ichiwa munhu akatorerei paundi rangu. Sorry, can I pay? Exchange करना Eggs 5 pounds. Nakutengesa 5 pounds. Watenga masai zvakaoma. Guys, ndikugwadziwa nepaundi rangu guys. Tingataura hedu zvimwe ndikuita kugwadziwa nepaundi rangu. Masaya. Ndise moving wardrobe. Wardrobe guys. Wardrobe chai. Pendei. Ndosiya paundi ndakuita kugwadziwa guys nepaundi rangu. Asi tomboda kunyepa saka muna ana paundi munomu. Ende zvakaoma. Mbona kuti una paundi here. Mutwaye munhu ngangoregeregwa zviti. Asina kutukwa. Aiwa zviti. Akana. Tukabijana usudzidza kuti paundi rochengetwa. Ndashaiwa. Rakatogwa. Zvakaoma. Paundi gone guys. Ndatosiya kapu yangu guys. Kapu yangu yatosara pano. Mchingosega nyinyi nebasa rechecho. Kapu yangu yatosara. Nekuda kwokuti munhu akatora paundi rangu mota asina ku Odri, magodzera zvinoita unosvika kushopu ida kuita grocery ka wakunotsvaga paundi hapana mutroli muya ukwanisa kushandisa troli usina paundi riya otange munhu asina kukwana ukapinda mushopu ukati kana muazdamamea ndipewo mari vanokunyima yekuti uise mutroli vanoramba asi onenge wakachengeta mapaundi ako paunenge wambobata cash paper yawo usati kuchengeta zvimapaundi zvako kuti munhu wopindira chitoro achitenga maswitsi kasanenge ane mari yake anenge anayo kushopu kwanenge achitenga zvinhu zve5 pounds and more iye ngada kutenga chipa maswitsi wayo ndotovaziva maswitsi wayo anenge zvinyoka so ndotomaziva maswitsi anenge achitengwa iwayo anenge zvinyoka so panext door apo varamba kundipa keshi ndavati chitora imari yakawanda mundipawo 3 pound keshi varamba takutoinda so ndisina kana kutenga makapi iwayo apa ndasiyana nyipara mukadzi wevanhu ndodzoka zvakaipa stereki zvandatoita because iye atobvisa kapu achitoti munhu ari kudzoka ini ndakutoinda its very wrong anga achitoidawo 50p yoyo anga achitoida 50p yoyo zvatoramba ndakutoinda kuti ndichadzoka ndikanotsvaka maseni ndichadzoka hazvichaiti because ndodzoka ndichibhadharira parking 3 pounds zvane ndaita hapana ndobhadharira parking 3 pounds for 50p ndindatove benzi chairo
zvandibhuwa zvokuti takamboisa futi zverimwe paundi dzikambotogwazve akambotora rimwe akasvike kutanga guys akambotora imwe 50p futi imwe paundi futi mumuta ndekechitwika kaka akambotorazve achitenga maswitsi wayo paundi rangu rori handikuna ndatosiya kapi yangu so nekuda kwepaundi urutwai paundi ndatosiya kapi yangu nekuda kwepaundi izvozvo so kuti zviri fe izvozvo kuti zviri fe kana ndiwewo ini ndakachengetera for a reason ndatodzoka chitati paundi ririmo wosvika warwa nesurprise kuti paundi rakatogwa wakatora paundi wakapuwa nani yozati paundi ndere shopping ndere trolley guys so muti ndikuita kugwadziwa nepaundi iroro rakapiwa mukulu wapa next door ndiye akatitengesegwa maswitsi wayo anenge achitomboitengesi rakatogwa nakeli paundi ndikeli akatotora ndikeli ndiye anosecha mabhegi even maindibhegi da anosecha achitsvaga iwo yamapaundi kutenga zvimaswitsi izvozvo handizvo vari paholiday vanovhura nemande mangwana vangu vari paholiday ka saka maswitsi vanguona mazvipepa zvimose zvakazara mumba izvo imari yangu yaitoti mapepa ndedoonaya izvo ipaundi rangu ipaundi rangu rakatogwa moti ndakamaona mapepa emaswitsi wayo musi unoyu izvo ipaundi rangu ratotenga maswitsi wayo asikana kana zvakaomazvo ndakatomaona mapepa emaswitsi wayo ngoti apa mwaiti akepla ndisingopiwa madollar mapaundi namudhara kuti apa mwakapuwa izvo raritori paundi rangu rakatotora panzimotenga anditozikwa anobva maswitsi wayo nditongomaona anongori pashopu handinoza zvemaafrican shopu ndoiwana piki nai Chris ndoiwana kupi ki yacho ndongona mwana zvo zvimakizvi ndozviwanepiko kune mamwe maswitsi atisingazivi atongoonawo kuma anditi maswitsi andei kune dzimwe nyika anenge achingori mashopu imomo memakula waya saka kuti azozobvepi zvinozobvepi handizivi ivo utanenge vakamatesa sei kuti vakautanaka ina handitozivi handiona saka kuti hautomawani mashops anenge ari kumatakishop ikokoko handiona sazvoti varuzonotenga zipaketi remaswitsi kuti munhu aore mazino hazviiti guys saka mukuti tenge maswitsi kuti munhu aore mazino isusu maswitsi tichitorambidza munhu maswitsi tichitorambidza munhu tisadle maswitsi zvokudaro mazino aya emakula hakuna kuIceland dia hakuna because ndakamboenda naye kuIceland achinotenga pizza dzake hakuna anenge achitotsvaga maswitsi wayo aripo panext door pedi papa chito ndipo paunomawana panext door pedi papa ndipo paunomawana nemukula yeantamari nemaswitsi waye atichingobiga mapaundi waye tatomuudza iko zvinhu akauya atitenga pane cash don't give a sweets because anenge atora paundi rangu mota atoudza mukula yeye it's my money that will be stolen from the car. Don't give her, please. She must use her card. Ngatike zve 5 pounds izvozvo. Rebecca. Vanotara zvaunovaziva irewe. Vanotara nezvaunovaziva irewe kuti kwaikontrola maswitsi tenga ndokontrola maswitsi. Guys, last week musanaenda Birmingham yayo anaenda kuBirmingham kufuneral yayo tichidzoka kuBirmingham mangwana achona dedi vacho vakanotenga vanimuzati kuIceland inoita maspecials emadrinks aya anenge ari muzvimakeni ndaimbomatenga ndichiri kuna coldrinks nainozvitengera koku yangu kokoko ndotenga koku dzangu hobho ndarisa mumba saka vakanotenga madrinks iwayo anenge achitati asi 20 something ari 3 makesi ema24 vakanotenga makesi iwayo ari 6 ndovakatenga saka vakatenga 20 ndofunga 46 pounds because akauya ari 6 vakadzidza mota yavo kumasuroko
ari 6 madrinks iwayo nevamwe vameno kune dzimwe dringi dzavanomwa so vana Kelly vava moti vakadziwepi inonzi bubblegum yakaita blue so kuda vanodzana kuchikoro isati toiziviwo inoita kunge inenge nechinhu mukati medringi momoita kunge munenge mune inonzi zvimajeli so kana muchiziva vanhu muno maelders inoita kunge kune madringi ndakatoitesa dringi dringi inodzura kudai aitonaki dringi iyoyo yakanzi bubblegum yeblue so but inenge ichita kunge ine zvinhu mukati zvinenge zvinonamuka so zvinenge zviri mukati momo vakatenga vakaenda naye handiti vakanotenga nemadrinks iwayo izvozvo zvimadrinks iwayo akatenga 3 ma2 liter. Guess what guys, after 3 days 1 2 3 days handisi ndakacomplaina ende handizvioni because handichamwe madrinks aya handisiri ndakacomplaina ndakazoti ivo ndakudzoka nditochina kuti ndimeshakira zvakaoma zvinoitika pano pambaka munozoti madrinks osai hamuchina ndikati madrinks api zvikanzi madrinks ndakatenga ya 6 makesi hamuchisina mbobo hamuchina ndikati hazviiti hazvigoni zvikanzi ndiri kutorevesa ndatoti ndichibva kubasa rika ndinomwa dringi kudai handise munhu akarega doro handiti semunhu akarega doro anga achizvimwira madrinks aya ndikati nyangwe ndakati hazviiti hazvigoni ndaenda paina ndisa kudai semai mwana hamuna kana dringi kana ndobva ndaipinda mubedroom aKelly nemashakira guys zvandakaona makeni emadringi andakaona munongonzwa imi saka ndofunga anenge achimwa achikanda pasi achimwa saka ndingati vana Kelly ava mazera acho ndekuti totoita kutonetsana fight chekuti aclean muroom make totoita zvotakatatonetsana fight ega ngofunga kuti room yangu ine zvinhu gani clean hazvifungi mai mwana makeni andakaona ari makakandwa pose pose mwana ndofunga chero aiti takamuka chero pakati pousiku aingovhura omwe 3 days guys ndikati munokuvadza vana ndikati sugar iri madrinks amunokuvadza vana hani muri kuzviona zvikanzi but ine ndakatenga chiti madrinks ane vanomwawo at least mbijana vachimwawo Shakira achindawo kana kubasawo achitakurawo achindawo kubasawo achitakurawo achidai handi mazvona 3 days madrinks atora makani 24 48 plus 24 ichi guys verengai ma 24 ari 6 ingadi madrinks aya mangani madrinks aya guys ndakata kuperegwa kudai ndikati musachatenga madrinks akawanda because vanokuvara neshuga vanokura vanhu vava kutozita obesity vana vaya neshuga dziri madrinks mamwira acho ndavhurawo ndapinda mashakira mubedroom guys munongowaimi ndapinda saka Shakira anoziva kuti chi handiti Kelly asi kuenda kuchikoro anenge ari pamba neholiday Shakira anenge asipo handiti anoita mapati time avo kumabasa kwanditi saka Shakira aitoziva kuti Kelly anosora achimwa madrinks wayaka Shakira ndokunoutawo rake ndobva anovigawo pai muchest of drawer mukati memabhurugwa ndokunoisawo madrinks akamavhura imomo mukati ndobva ndati ndaona chi hanzisai mune bedroom izvo zvokuti vana vanongosora vachitambira vachivhura mubedroom vachitora nezvandisingadi vananga vachike bedroom vabereki kwete ngovhura vachitambiramo anomaona so vakangozati arimo vanongovhura vhere usipo unongowana vachitora andowana especially church Kelly chidoido ichi unoona chavhura chapinda chatora 144 madrinks 3 days saka vakatenga kuIceland ikako vakatenga nemaice anosizi maice cream zvakachipa nechando chino izvozvi akachipa kazvimaice cream zvazviya zvimamagnum aya akachipa izvozvi ndobva vatenga nemamagnum aya vakati vakatenga zviri 4 mai mwana kana 1 chawakana chirimo mamusina achalaza munozati takavhunduka achidya zvake achidya apa noti anosora ega umubvunza kuti wadyei handika anenge asina kana haana chaadya utona chiro manudhusi anofarira yahaana kuitwa panapa muno kune manudhusi anotengesa kuno ndofunga kuAfrica save kweni emaChina ered anovava so ered so iwayo vanogona kusora vachidya manudhusi wayo havana kana pressure andiwana vachingodya zvana pizza moza zvinhu zvinongotengwa muPoundland muIceland muya zvemapaundi mozviziva imi ndozvanenge vachidya saka ukauya unowana kana kuti tadzati muoven zvambodzisiwa kana kuti zvambopinda pai amuna izvo munhu anga achirarama necold drink idzodzo ndo dzanga achirarama nadzo mai mwana cold drink idzodzo dzanga achingodai 2 minutes wavhura vanovhura mubedroom senga madhoo asina makiye kuno kuUK madhoo kuno kuUK ana makiye mozere asiwo UK guys tsika ndibvunzeiwo guys madhoo ekuUK yakaita sei vedoweka madhoo rudzi asina makina imi mahumba sonye ndikatokudza dandofunga ndikutonyepa ka unofunga ndikato zvagona ndakuvhurira achiri mapinda chakatogwa neWednesday ndakutaridza ndakatoti ndaitotaura mbasha ngati vanhu vanoita zvokutswanya makeni South Africa dei vapana pavazvitora zvimakeni zvangu achita mari
achi ndofunga ita apa nozati vana vava vati holiday amuza imimi mune vana kuno mozviziva imi vana vava vati anomuziva holiday ava vati anovati vari paTV vari pamafoni avo maromboloko amene zvemarombolocks izvo zvanenge vari nepamaTV pavanenge vari apa ava vati ini ndakazoita zvakutoti kutanga kustora mari mwezi rai ndikati mukuvhura nemandi saka ndanda kuti ndichinda kubasa usiku papa ndobuda ndotorawo remote ndotora remote ndotosiya ndaiviga nokuti ndaiti ndiri kubasa kuma 2-3 am unochiona chiri online hana makii odi kwai why madhova sinema fire hazard alright kwai kwete ikoko chete kuna hana kwese handifungi kuti kune kunoiswa makii hakuna ndaiti na 3 o'clock na 2 ndiri kubasa kudai unochiona chiri online memwana wofonera baba china wakafani kuvata Shakira akafani kuvata akagara ari 1 indazoti ndouya kuno kundochaisa pamakuseni ndoya nditi ndogona tomutangira kumuka akavata iye muna wati apamba ndoti zviri kufamba ndotopinda kuchiona ndoti hapana kana chinhu chakambobikwa panapa izvo akurarama nedrinks mai mwana akurarama nedrinks makiya hakuna hakiwi madhosi akachera kuisa mubhedhi vakupedza nguva ndakabva kuZimbabwe papa makazviona guys ndakabva nemathings nekuziva kuti pamba pangu pane gonye handimaona ndobva ndatora mathings ayaya zvimajigisi ndobva ndasvikaenda muchicloset chemubedroom chiya munoza ndakaopepuka musoro ndichifunga kuti kana zvandakaisa murika saka ndaibudisa ndichapa paketi kandi nditore ndichingowapasa zvendisingasazvidyi nenyaya yediet kunodai wanika hamuchina chinhu hamuchina masara zvimapepa aipinda bedroom angu achitira zvinhu zvindiyani vese nokudza kuti hatizivi Shakira kuti handizivi keloti handizivi yatofaika lodha kunoitsoka scripts it's like manje maoka scripts amen guys amen amen haikana apa kuti uchamutsuka kunoreverwa kuchikoro mai mwana hauchakwanisi kusumudza voice uchimutuka handimaona kuti uchadira South Africa waidira mbamaka hauchakwanisi mai mwana unogona kuona sechawekaramira padho apa kuti makarova munhu saka unongotarisa asi paundi rasi ndikutoripopotera paundi rangu ndikutoripopotera zvevana izvi ndikautoona munhu achitoseka unotoshaya kuti happy birthday Beatrice is it your day today ndipe picture ndikuposte Bia ndipe picture ndikuposte unotoshaya kuti zviri kufamba sei ndekunowe kana kuti kuita gonye chairu igonye saka chiona imai handikuziva kuti kumba mangu mune gonyo dhoidhoi zvaaita handi munozati pandakatanga zvedhiet apa andika ndichinda kujim chiti ndakuda kuslima ndakaita phase out chikafu chakwanda chadaidya nditi handi diet takawirana kuti chikafu ndobva ndatanga kuti handichakwanisa kudya chikafu chirega ndinotenga chikafu chacho chinodyiwa ichocho sezvo zvadaita ndotenga mavegetables andiwo havabatika mavegetables ndine chingozvibikira zvinhu zvangu chidya ndobva ndaenda ndikanyatsoenda kuTesco kuya ndakanotenga Tesco inotengesa zvinhu zvakawanda zvemaslimming what ndobva ndanotenga mabrown rice angu ndobva ndanotenga maoats angu handimozati maoats aya pamwe acho akakanzi vanilla strawberry chichichi handimaona ndakanotenga zvinhu zvakati wandei zvimatuna fish zvangu zvachichichi zvandisingafari izvozvo ndanotenga ndaya nazvo so ndofunga Kelly aifunga kuti zvinhu zvimama kuti vanotinyima zvinhu zvinonaka kana kuti chii handizivi mai mwana ndaiwana zvakavhugwa 1 zvitestwa zvichito ndonga zvaivhugwa maotsi waya asinganaki anayo maotsi aya original haabati hazvinaki avhura strawberry yaya kuda kanguva kuti hapana musvingo richiflavor arashiwa akanda uko wavhura revanilla watesta wavhura wakanda uko andika saka munoziva kuti time ataenda like pandisati ndakuita zvedhiet hanzi ndaita zvokuti ndaitenga for night shift pamanights aya ndinotenga inonzi chimoiti chikofi yenyu yaya inodhura nemai inonzi chiguys vanhu kuno maelders kofi iri mumazvigaba iyi inonzi chikwe inonzi Starbucks Starbucks yaya handi ndakazorega kuitenga zvino nenyaya yekudiet saka kuzviitira kofi yangu rikofi inenge isina mukaka isina sugar saka Starbucks yaya antigumuzati waingotenga Starbucks for kudzinga hope uri kubasa kana wakunzwa woumwa Starbucks yaya saka ndaitenga zvimakatoni zvangu zvemaStarbucks because ndaitoona kuti Starbucks itea ikofi haina basa than kutenga vamwe vanomwa zvima-energy drinks so I don't want my energy drinks mubhodhi yangu zvokudaro saka ndaitenga maStarbucks angu because ndaitoti ndikaimwa kune dziri strong hope dzotoenda kunotoedza wakangosvinura kudai saka ndatenga maStarbucks angu hope waya kana 24 hani maona kuti kumashure kwemotikari yangu kune madrinks hani mazvona kuti kune madrinks ediet ayaya anotogara mota because ndakamesa mbandona musisina ndotowana musina
saka anotogara mumota hanimazvona right. Ndatenga mastarbucks angu aya ndaisa mumba mai mwana handi saka ndaingoti musandiza ndiri kuenda kunight ndotora 1 musandiza ndiri kuenda kunight ndotora 1 hanimona ndakazongokarikana mai mwana ka musisina anovhura anenge achida kuto kana guys amungambozviwisisi amen unosvika pachikamu chekuzorora chekuti kuzorora ndoita sei hanzi I stopped buying manje ina handitengika macold drinks aya baba vakarega kumwa doro havachamwi doro saka vanongwa madrinks saka that means ivo vachatokwanisa kumwa madrinks because paita chifukuto pano ande chifukuto ichi kaichi senge madrinki choita kudira mai mwana choita kudira haadi chikafu anodya izvozvo hanzi Roblox vanenge vari paRoblox foni iyoyo ndaimbobvunza kuti chii ndikazoona iri pafoni pakedi ndikazotione ndikatarisa ndikaona kuti vanenge vachiita zvimagroup chat here kana kuti zvimavideo calls ame zvanenge vachiita nemafriends avo because zvaindinetsa kuti mwana anosvika pakuseni akangobata foni vachitaura vanenge vari pai ndakazobvunza panapa ndobva ndanzwa ndobva ndazonodongorera pafoni ndatione foni yako ndazoona moti inoita zvimadate apps vanhu vakuru chichichi ndobva ndatione ndobva ndakaona kuti aiwa vanenge vari chi vane izvozvo zvavanenge vachiita izvozvo hanzi my mom still need his drinks and snacks in a car too musuru ndakatobatawo machokoleti anga arimo aizve vangagodi because vakasamba muri chifukuto munodya kwanzi muri gachi aiwa nitimo kudya anodya hapana vanorambidza munhu kudya but wamboona zvatitaura kuti munhu anomwa madrinks 27 pazuva zviri normal anogwara kamwana chemangwani chikafa unoziva kuti vana ava havadyi havadyi chikafu chatinodya isusu saka obvious panotenga kachikafu totenga chikafu chavoka ndosaka chitenga chikafu chakawanda vanototiuraya because chikafu ivo vanenge vanodya zvemanoodles vanotenga zvimafish fingers vanotenga mapizza ndo chikafu chavo andika vanotenga mupoundland umo mune zvinhu muiceland mune zvinhu zvinenge zvirimo zvakangopikwa zvimapai zvinoiswa mumaoven muchichi ndo chikafu zvavanoda saka totenga kaizvozvo kandi unoenda naye otenga izvozvo saka kana gogwa uzopindira ichedu chejimu chisinganakichi wakupedza uchako chirimo ichi wakusiya kutekiteki nechedu chejimu chisinganaki. Hi lady, the boss lady, how are you? Maria kadzoka ka lady. Hanzi edas ndandoda kuti ndinobva basachedza ndinonovaka ndinotsvaga ngokede tanga tangoita edu konde ndekumasiko tanga tiriku. Ed. Ha kana guys, diaspora inenge tori wese musika wachinotita wese kudarika zvoko Africa. Sismeli, nchakutumidzirai pound renyu. I know how that hurts. You know what? Could diaspora ka ini ndinotone problem. Like I'm gonna give you 2 instances ndobva, but pachikafu it's a real problem. Like my son anogara California enda kamuva ndiri ku Vegas. Mazuva ese ndinenge ndichikumbirwa, can I have $20? Can I have $10? Ndikati iwe $10 a day for DoorDash. You know, tinga chikafu, tinga chingwa, you need to cook in your apartment. Tinga mapoto nemapan, you need to learn to cook. Anoziva kubika futi nungo chete. Mazvese nandise DoorDash. Inodhura DoorDash pandinozoenda pastatement rebank panopera vhiki $20 a day for a month. DoorDash inochizve kune DoorDash ichizve DoorDash idelivery yekuti anogona kuorder maburgers kana kuti chichi. Saka ndakamuspoila because mukomana ndaita izvozvo zvekuti hadyi sadza chichi. Sisimeni musakajaidze. Ndatopa stress ndakamuti I'm sorry, uchatenga hupfu. Unoziva hupfu, unoziva nyama, unoziva kugadzira masandwiches. I can't afford it. Because Mario ndikaisavor Sisimeli I can do something. $20 a day. Yes, yakawandisa. Yakawandisa, and then last but not least, naendaona mukomana somewhere this year. Ndaona 6'5" my muscles, chichi. Manje those big guys very bodybuilding makaita satinashe. Vanodya chikafu chakawandisa Sisimeli. Saka paakatanga kuita ma sleepover aiuya kumba kwangu ina handifaniri kubuda mumba mangu. I'm very comfortable kana ndiri kumba kwangu.
saka ndakati no you can come but next time handizviiti ndadzidza ndati pu pasi ndinoenda kumukomana ndodzoka kumba kwangu ndega I won't mix my businesses. Munhu achivhura fridge pandinotenga huku ndichiziva kuti ndikaisa maziplock bags pamwe ndikaisa 2 pieces mumaziplock bags ndinenge ndichiziva kuti pamwe this chicken is enough for 2 weeks. Ndikatenga tilapia chicken ndinoisa mumaziplock bags. Nyama yangu yese ndinotenga ndichikamura ndichiisa maziplock bags ndoziva kuti okay of course. ndinosanganisa This is nemuriwo chichichichi saka budget yangu yechikafu I use that African mentality handidyise vanhu vekunoku so that it's affordable. Unoona munhu aiuya kana iri chicken sisimeli anotora mapieces echicken ari 6 machicken thighs ari 6 2 4 6 kutora zvimaziplock bags zviri 6 munhu ilunch chete iyoyo. Ndakati pandakaita neti tikati nange maruva ari kundiigira maruva $24.99 munhu paanenge ari kumba kwangu kuweekend ndinenge ndichirova ma500 more than 20 iye anobhadla more than bhadla more than 24 pounds more than $24 iye akuvigira $16. Ndakati handizvigoni hazvikare zvemamuscle zviya munhu achi ipo panenge achidhonza nzi I need to eat protein I need to eat and vave body building vane madiet avari very stringent ka kuti chicken makuseni chichi haana beat yechikafu yaanomisa indiri ndega ndinoziva kuti sometimes ndikamwa doro ndinoswera ndakarara it's one day down yandinenge ndisina kubata chikafu changu mufiriji ndiyo budget yekudiaspora hakona $500 munhu achidya ndikati shure yacho mari maruva acho mari ndikati aiwa nditenge vibrator ndizvigarire chikafu chinodhura. kana hazvibetseri kutouya nemaruva $16 odya chikafu $34 hazvishandi. Exactly sisimeli firiji anobeura firiji kusiya musina tunhu kupedza kuti unodi kuzwa ngaatenge ndipo pandakaona kuti no it's mismatched anyhow ndakangomuramba because ndakati kana asingagoni kuuya akabatawo mapaperback ane chikafu ndaidirwa maruva ndikati wow ndiri mulove ndichikiswa chiyaiva tocalculata ndikaenda nemaruva $24 ndiri kunodya chikafu che500 sisimeli never kudiaspora utambi nechikafu aiwa utambi nechikafu manje vanhu havasi kuzvinzwisa nekuafrica vanenge vasatozvinzwisisi kuti unenge wakatobhajetawo guys saka munofunga kuti gusa totenga gusa rika 3 pamwedzi asikana 3 pamwedzi woshandisa chikafu asikana pane rent handiti pane rent pane macar payments pane insurance pane zvakawanda mabills watoisa $500 yechikafu especially ndinotenga semi ndinoenda kufarmers market ndinoenda kucasco ndotenga zvinhu zvangu in volume semati saka map yangu inenge yakarongeka ende chikafu chacho pandinoenda kana iri nyama kana ari mababy back ribs ndinoakamura ndichisa maziplock bag ndinenge ndichiziva kuti firiji yakatakura 30 days munhu oyo odya ne1 weekend aiwa zvigare aiwa ngazvigare manje ini yangu panyama ndiri raitozati nemhaka yei hanchi havadi ndotenga huku dzechibhoi dzedziya zvimapuluvhero zviya mahardboard havadi ka saka ndiona zvinhu zvitori strange so ivo they go for mabritish chicken aya asinganaka yaya asinganaki ende akatochipa ka zipaketi remadrumstick rozikesi rakadai rinogona che 3 pounds ndo havanoda iwayo avanokanda muairfry ndo havanoda ongokandwa muairfry voisa panyama ndiri right panyama ndiri bo pausavi ndiri right ndinongotenga makanzwa here pamakatanga kuya kunoku kuti nyama inotesta difference pamunotanga kuya kunoku munyasa kuzwa kuti nyama zvakatoti zvandakutokudza chichinda kutobayiwa nekudya chicken every day ini yekuti ndakazosvika pakuti ndaividiwe ndibasireiwo pano ini nyama indaitadza handisi kunyatso kuinzwisisa vakati nyama iyoyo haina testi chitengai huku saka ndakazowana huku dzine testi andiona idzechiboidzi nemamwe nedzimwe dzavanoita dzokuno madziti chidzedzia idzi dzinodhura but ndikatenga 4 kana 5 pamwedzi maorganic ndikatenga 4 kana 5 dziri dzekuafrica I think dzinotondipedzera ndikatenga 4 kana 5 dzonitengera bva ndatenga kana ti marodranaya kana 3 kana 4 dzonipedzera mwedzi tingori 2 anopedza mwedzi sisimeli kunoku ndinoita nzara iya yekuti you can't hit the spot uchinyasa kunzwa kuti uri kudya but zvauri kudya it's superficial it's not the right thing because handisi kuti nyama yavo beef yavo yakaita sei but pandakatanga kuya kunoku for the first 2 years ndaitambudzika kudya nyama because paunobva kuafrica uchiri kubva kumba unonyasa kunzwa the difference kuti this is weird ukaenda kunomwa coke yavo haitaste the same chero chawajaira chekumba nange ukaenda kunomwa mazowe different taste nyama
yavo different taste zvinhu zvavo zvese zviri superficial kusvika ningi rurimi rako rafa rajaira kungoti that's dead taste. But I know kuti when you go home you can taste the difference yechikafu. Kuno everything is superficial. I think ndo macancer nezvimwe zvirwere zvatinofa nazvo kuno ndo kusika. zvakataurwa nevamwe vari kuno kuikesvika zvisanyanya kutotenga zvinhu izvozvo bcause zvitori nechirwere. But manje kuno kune vanhu vekuteki, kune mateki shops chichi. Mateki shops anotengesa, nhai mimbondiudzai, vanotengesa hanzi kana Confed ndio anotenga nepuluvhera iyoyo. Confed iyo ndio free range yacho. Kune vanotengesa 2.3 liters here 2.5 liter yekoko yakachipa iri koko yakatonzi kwavari ndofunga ndo original koko yavo, but ukazotasa nekoko yedu yekunoku hazina kufanana, but iri koko iri mu2.5 here liters ka 3 liters handizivi. So teki nechikafu chimwe chainacho vane cabbage, so rimwe ravanaro, but kumateki unozogona kutenga cabbage sekumusha kwedu, but vane rimwe cabbage ndakambotenga ndichifunga kuti cabbage ndangoriona rakaita round cabbage ndikatenga kuita uri kuzara rubber chichi synthetic kuita ngorudambura like uri kudya plastic sisimeni unotambudzika nechikafu kunoku chiri tasteless. Mbambaira yavo pandinonotenga mayams avo nembambaira, it does not taste aiwa imvura mbambera hadzinaki. Wochinda kuma-African shops kune baba anodhirivhara kuno kudzinonamba ndedzekumusha matapira dzinoita kadzidzi dzekuno ndo vanotodhirivha ndokwaunotisa order ikoko andowana chikafu checho chemuno checho saka pamunotiona tine tumaslim figures musafunge kuti idiscipline kana kuti majimu inzara. Hatina chikafu chinongonyasa kuti nakira, unenge uchingotsengera pamusoro zvekujaira zvazvo, but the food is terrible. unengogarako chichune bhodhi yakanaka, une bhonzo rako rinenge ragara uri munhu asingaiti bhodhi yakakura kudaro. Zvino isu tangagara unenge une majinzi ototasawa namai vangu vari vanhu vadhafu, wotarisa otonototi majinzi acho anenge achitogofolowa, wagara ukori ne munhu ane bhodhi yake naturally, une bhodhi yako yakangozvinakira. But Sismeli, you do the right thing because munoziva kuti ezvinokwane Ozempic handizivi kuti ku-UK iriko here vanhu vari kubaiwa majekiseni. Vanobaya vana wagovhiwa yamaOzempic asi handisi kubaya hangu aiwa. I'm doing it the natural way. Don't do it the natural way because ukanyasa kuona vanhu vakawanda havazivi kuti ukatarisa size yemaoko ako nesize yemakumbo nesize yemusoro, you can be fit but haufaniri kuruza weight rekuti unosara une mazioko mazikumbo nezizoro. It doesn't make sense. Saka vamwe vanhu vari big boned, rinenge risori bhonzo rake rakakura rekuti akaruza kupfuura ipapo they don't look normal. Munhu wese haana kusikwa kuita size 0 man. Umwe munhu anenge akazvinakira wachinasa kuona kuti ari big boned, ari thick figured. Saka I like that. Keep doing your diet stuff. That's the way forward. Ozempic munosara musoro chete. It's not a good Ozempic handise ndongotya hangu kuti uko kana pakati ka side effect. I just fear ndongotya. Yeah, and so munoziva slow. And you know ndo zvavanoita pandakatanga kuuya kuno kuAmerica vane mamwe madrugs avaitengesa, ndakazodziza nekugara kuno. I've been here for like over 25 years now. Unozongoona mushongoya wakunzi case lawsuits, all Ozempic users now suing chichi. Apangopfuri 10 years 5 years pasina a major lawsuit vakusuwa futi that same thing. Ndizo ndakaona kuno vanopusha madrugs pamarket voita mari yavo. I think vanoita that decision yekuziva kuti vanenge vatoita mabillions. By the time inozoona vanhu kuti vakubuda nzimwe nzeve vachizvara vana vane makumbo 10, ivo vanenge vapfuura nemushonga wavo vapedza kutengesa vaita mari yavo. And the other thing that I've seen Ozempic just by reading apa nemonjaro exactly chipengenene ivo vana monjaro na Ozempic. No, now the African, sorry, African. Now the Nigerians are making their own fake Monjaro and Ozempic. So kuti kana usingatozivi kune vanotenga unotengesa gwerero hanti akudhura kama injections. I think they're going for $100 something now. Yeah, it's $1,000 a month budget. Everyone. So when you really nani kana when you really kudhura kana 1,000 kunoku I think riri kuita 100 something remwedzi kana 2 weeks and I'm not so sure. Oh wow. So, okay. So like iko zvinezvi paunonotenga ndofunga vakuziva to order from the doctors because kutenga zvaimbeda kudhara akwazara fake vanhu vari kutokuvara kwazara mafake. Vanogumisira vakuita ma-street drugs ekuti hamheni zvaunongochipiwa. Atoveko. Yeah, no guys, your health is the most important thing. Never compromise your health. Pani this little girl then do
She's a girlfriend of mine. She was a beautiful girl, social media influencer. Ndarwadziwa moyo make vachindifonera vachichema nhasi ndikati what happened? Zvikanzi akafa musurgery sisimeli mwana ane 25 years akanaka beautiful social Achisa Magaro. influencer. Achisa Magaro. Shame. 25 years. Zvandirwadza saka there's no need to going under the knife chinhu chisingajairiki kurariswa kwaunoitwa kuya it's so dangerous nekumutswa unomuka imwe isinganingiriki unomuka uchipenga sachiedza zvikurariswa nekumutswa it should be emergency medical condition chete not cosmetic kungoti aiwa ndoda kungoiswa magaro chichi that stuff is so dangerous so many people have lost their lives maiva Kanye West a lot of beautiful women young women successful women vari kufira pamatables and furthermore kana wazvisarudza usaite shortcut usaende kwakachipa kumadoctors asiri certified unonofira pasurgery table yemunhu asina nange ningi degree yekukucheka and vanhu vakushandisa fat from dead bodies ezvino munoziva vakadzi vavanowedzerwa mahips imagine mweya unenge uchipinda pauri sisimeri vakutora fat cells from dead bodies it's a legal process saka pavanenge vanobayiwa majekiseni vanenge vachibayiwa majekiseni efat yevanhu vakafa saka imagine the spiritual replications ipopo kuti chii chauri kuisa pamiri pako sesu maafricans were spiritual imagine zvaunenge watakurana nazvo mafat cells emunhu akafa zvimwe zvinhu tichizezera kure guys we should just watch amwe matrends anongopfuura like this mozongoona kuti wow that was not a good idea don't jump onto everything chinongoitwa nenyika some things zvirega zvikupfuure and guess what murume anokuda anongokuda wakadaro man hazvina basa izvozvichisvika kana iri nyaya yekuda magaro stereki unotenga magaro ako ekupfeka yaya unotenga magaro ako ekupfeka yaya kana wakuenda kwandawopfeka magaro ako kana wodzoka wokurira magaro ako kana girlfriend yako unotongomuudza kuti shamwari ndozvipfekera magaro angu sachira akazokona musiya uchikurura kuzati bhebhe rangu rakaridza kuti ndopfeka Burkina Faso andoona so tenga Burkina Faso ako aya upfeke Burkina Faso rako kuinda patsono aiya ndinohlaini aiwa musangozviita it's not even worth it it's not worth it totosiya upenyu hwako uri healthy and vanotaura futi kuti inonhuhwa nhingi iyoyo procedure iyoyo handizivi kuti chii hanzi vakadzi vakawanda vanoitwa thank you hanzi vakadzi vakawanda vanoitwa that BBL vanosara vachinhuhwa saka it's like okay you look nice but uri kunhuhwa muri kuona kuti hazvisi kufambirana munhu kana ari padhuze newe mweya uri pauri chauri unenge usiri good a lot of guys vanotaura kuti vakadzi vanoitwa that surgery vanosara vachinhuhwa handizivi sei hatisati azvinhu izvozvo zvokunhuhwa but aiwa because ukasamuudza uchitopfeka magaro mutoonenda kuboyfriend yako pakukurira paa unotambura kuti ndokurira sei anenge akuona ukanyatsopakana zvakanaka uri mujini wakazadza jini mai mwana wakazadza jini kuti bhebhiri izvo wakapfekera kaBurkina Faso utomuudza chokwadi kuti chabhebhi ndopfeka kuitira kuti musaunoenda pakakurira anokukuona kuti ndo Burkina Faso racho rakapfeka wozowana umwe musi uri slim hakuna chinhu umwe musi wakazadza zvinozomunetsa kuti mugara wabuda pachena unotanga wamudya sisimeli unomugezesa womudya paunenge uchimudya paipa woti sweetheart I want to tell you something ongomuudza kuti ini ndinoramba ndichikudya like this but mupublic varume vari visual mupublic ndichanakidza maziso ako asi kana tiri tega ndinokurura hangu handina magaro asi ndinokudya unocompromise ndiko kunonzi kunegotiata kasisimeli zvekudya zvodai mwana chiti zvinoisingazvigone here zvodai mwana chiti unoita zvekufunda mumuromomo usatingati hazvigoni hatingazvigoni unenge wabvisa magaro patebhuro saka nobvisa magaro patebhuro wotoreplaca nesomething kawoti listen I know kuti ndakuvhara ma1 pamagaro but ndinokudla you see you have to compromise haangoramba hapana murume anotongokudzinga kuti yebuda munhu anobva angoti zvodaka vanogona kuita zvekudya zvacho semiyana chichi zvinoisiwa tingazvigoni maold chicago zvekudya izvi tingazvidlete wangu unodomira ndikarutsa handingambozvikwanisi zvekudya chamboita live one day no under 18 mumboya mudzidzise vanhu muye nawo madhidhe enyu mudzidzise vanhu
uya chichiuya nematoys ako zvinoshanda musundiudze zvaya nguva zvaya iripo zvisineri udise vanhu tione zvinoshanda. uchidla udla And tione the kuti thing is, haufa vakadzi hamusi kushandisa feminine power yenyu, muri kutambisa zvinhu zvamakapiwa naMwari. Munongofunga chiri pakati pemakumbo, no. Ende kana wadecida kudya munhu haungodyi munhu, unoisa nhingi kuti go kuti let's say uri kuda mota. Saka unobva watanga kutaura nyaya yemota iya, hautauri nyaya yemota yawakajokora munhu kwawakagara pasofa. Unotaura nyaya yemota uchidya munhu, woti daddy, saka I was just wondering about that BMW. Nyaya kana usina kugadzirwa musoro, bhutsu, nzara, kutengerwa hembe, anything unotaura uchidya munhu. Ndiyo difference yevasikana vanotengerwa zvinhu. ngatironge tichi ungauya rini kuunder 18 ungauya rini palife I can rini come next chikupa week. time I can come next week. Muri free really next week. next week ndiri free mangwana chete Monday I'm going to be moving. Can we move it to the weekend? Can I put the following week? weekend then kumasa maybe Friday I Okay, think perfect. Munokumbira zvinhu muchidya, Friday I ndikakutaridza shopping yandaita nendadzoka kunight munongondibata ndinenge ndamuvha kunew apartment ndokutaridza zvinhu zvangu zvandakatengerwa pandakadzidza kuti unokumbira murume uchidya, haukumbiri murume wakamutarisa. Murume haakunzwi nenzeve dziri pamusoro idzi saka dziri attached kune musoro. Murume unotaura neichi chiri pakati pemakumbo, ndicho chaunonegotiata nacho. problem yekudla vanhu inonetsa pakuti problem yekudla vanhu inonetsa chichipa kuti unozoona vanhu vadhomoka miromo inokudla unenge wozozila dzimwe dzinenge dzakanamuka dzakanamira dzakanopinda panovava kugara pakashisha ukaona miromo wodhomoka iwoti wanga uchitei. Hauiti reckless. I'll give you all the precautions. Unosarudzawo munhu wako, handiti you have to be unosarudza sei unoziva sei munoenda kutesting. That's a prerequisite. And murume anotokuremekedza ukamuudza kuti I'm sorry, I can't get into a relationship nemunhu andisinganzwisisi status yake. We need to understand each other's status so we know what precautions to take. Ukaona achitiza siyana naye, kana mukaenda mese woziva kuti okay, you found a winner. That's it. Indinotestwa every month without fail. Handinongoitire kujaidza munhu kuti munhu wangu ndinomuzira kupamwe ne30 days pamwe wandipandukira. Saka I insist. Saka zvinotaridza munhu kuti this girl is transparent, plus munhu anosununguka kana anewe, anonyasa kusununguka ende anoziva kuti uri trustworthy, hausi kuzama kumhanya macorners. But you have to pick unopika vanhu vako. And then kana wapika munhu, unozoona muromo wako wachidya kuita blue kana muromo wako wachidya kuita purple izvo wakanosangana nepakanina memwana haungofambi muchingodya murodzi simeli. Imi munofamba muchingodya kumanext door nekumakonera, hanti munoziva pamunodyira. handizvikwanisi madhari zandoziva ndakavaudza kudhara vakatozviziva handitodyi bcause handizvikwanisi hangu handito moyo wacho handitorina handakusimba zvokudaro handina kusimba zvokudaro munosimbiswa muri kuziva muri kuapproach yenyu wrong. Munosimbiswa nechamuri kukumbira. Kana uchida something chaunenge uchikumbira ndicho chinokusimbisa. Unenge usina kutarisana nekudla munhu, unenge uziva kuti handiri kuda kukumbira ndicho chiri kundisimbisa. kudzidzisa iyo yekutaura kujedza rimwe kuti munovadlastrekika joyo yakadzokuzouya paneyo kuti hanzi murume wangu akambotanga achidla izvi zvauri kutaura izvi achidla murume akazopesera kuti chindidla kushure uku kudhodho kumadhodhozuku chindidla kumadhodhozi mukadzi akazoya pana akati anyway kumakanga kusisiri normal ndotofamba ndinwa dhodhazi muromo murume aiwa kunogezeswa sisimeli. Aiwa kunogezeswa kune aiwa. I mean, that's an extreme though. I hope akatengerwa ndege, that's an extreme. But kana munhu akuda kudyiwa kuBanfaso, I hope uri kutengerwa Porsche Cayenne kana kuti ndege chaiyo. But kunogezeswa sisimeli, kunogezeswa. Unopakira unopakira chibhotoro maredipoti nekucha kunhuigwa nedhodhazi muromo dhodhazi muromo. Aiwa, pane chikit munoziva, pane chikit chaunotenga chiri plastic so chine muromo wakareba so chinoita hot bottles ataishandisa kana kutonora. Unomuisa kumashure womupakira mvura ogara patoilet anenge achiti pfe chinese ichibuda mumatumbu. It's a 2-day process. Wozonyasa kunomudla hazviiti naichiedza handi munhu anodya every day. Aiwaka munhu anodya natural food every day and like the likes of saka toilet every day. Handiti zvinombodhoziwa unzi mbogara 2 days sikaini kutoilet kuti ndikwanise kudla unouraya munhu.
Isimela anti munodya matumbu. Kana muchidya matumbu anti munotanga masvina dhodhi robuda. It's the same procedure. Munotanga Aiwa chedza macleaner munhu. aiwa ka ndiona ka matumbu ekushina matumbu kushina china iri matumbu ka zvakasiyana Hi, nekudhoza munhu Chipo. nokuti munhu anodya everyday ka andani unenge wamudhoza izvozvi andaka kuti wanzara kudya kapa saka ndinongoramba chingoumbika kadhodhiyasiriya richingoumbika saka ozotoileti kuti awane kudyiwa apana Zvinodependa nekuti auri kukumbira chii. Chauri kukumbira ndicho chinokushingisa. wasikaeni ngaitidarike zvayo mukombe wacho ngaupuro chimhanya akana akana I love you. I'll come on Friday. I'll come. ndamuri kuzora chichiko aitangai mazina vanhu musati makumozokumbira mutila Vakakata mukumbiri the right way because zvamunoita munokumbira bhangu, munokumbira nzeve dzakatatswa kumusoro wemunhu ane musoro unenge chitina. No, munhu waunonegotiata naye murume wako asi musoro bhangu, murume wako chinhu chiri pakati pemakumbo padhedhi, ndipo kana iye murume paunokumbirirapo. wangu chaiye hatitombotambi tise kusvika kumagemu ekudlana naye wayo handichotambi kusvika magemu ekudlana naye wayo because handingatruste munhu ka paanobuda nendi naye wabva kwachiedza kouyo achida kudlisa mai mwana handiti mangwana wabuda bhulu musiki yebhulu pamuromo hazvigoni regai tijambe zvedu hakana regai tijambe call us old school is bo Kune malevels akasiyana. Hamungoendi kuPhD yekudya, munotanga muri kucresh yekudya, munotanga muchingonanzvira panze idlai dzenyu pane maskill levels pozoita unozoisa pakuisa mumuromo paunozoona wakugona kuita inonzi deep throat munenge maPhD yekudya hamutangi ipapo munotanga muchingonanzvira vakadzikana vasikana aiwa zvinhu zvodliwa nevakadzi zvegaitispesalo dzenyu munodla even mabhora aya ivanhu vekuzasuku mabhora aya takahwa kuchinzwa vanhu munosvina mushoshota mabhora aya kwai munoshoshota munhu kwai tibhegi kwai munoshoshota vanhu mabhora aya sio kudla mabhora avanhu kudla mabhora avanhu kudla mabhora kudla munhu vanhu munotodla ini zvamufanira kutodla vanhu venyu musati hamudli vanhu kozi kutodla vanhu munotodla vanhu ivi control yaunonzwa munhu achibvunda mumuromo wako achihuta su uchimudza kuti shut up, are you gonna buy me the car? Yes. Imi pane ka control factor karipo kanonakizviti hazvigoni hazviti kana magirlfriend achigona kudla aone kuita ngavaindeko kwavanodliwa vanhu nangu handikompleni zvangu ngavainde hawo hainizekuti aiwa uyako vaudze vazvenoda kudla vazvo zvavo hakuti munotora zvamunoda inenge iri buffet munotora zvamunoda ungati mabhora emombe chaiwo aya mabhora emombe aya anobikwa achidzadziwa inditotomasemani tomabati aya handibati ozoti emunhu apa mabhora aya anonhuhwa ka mabhora aya atonhuhwa mabhora aya aikana zvakafanana nemunhu anoti hanzi handidyi ichi chemombe. Kana uchidya any part yemombe watodya mombe yese sisimeli. Kana muchikisa munhu wenyu pamuromo matomukisa pese munhu wenyu. Inini even pahuku papaya pahuku unoona chekumashure koguchi chidhidheki chekumashure koguchi ndochaita kucheka notorasha ndinochicheka ndochirasha inyama yehuku yakangofanana nehuku yedakangokunobuda matoto chiteka ndotochikubuda nechindo chinotanganidza namba 1 kupinda mudustbin chochiya asisimeli chakasiyana chiine mabody parts amweapana hachi handidli ndikangomatomati matumbu munenge muchisvina handiti muchibudisa dhodhi muchidya matumbu emombe. Actually handifarira hangu kudya handifarira kudya matumbu but ndikamaona akabikwa ndokuma ndodya hangu handa problem nawo anonaka unongogezesa mudziyo wako. Hi Chipo. Hi Chi, a long time sis, how are you? Kutaura kuti muri kumbunyikidza kodzero dzaba mukuru kumba uko amusi kudya munofanira aiwa kachipo inati pamwe ndo reason vachizomboenda havo kukona kana zviri zvavanoendera aiwa ngavaende zvavo vanodliwa havo
muri kumbunyikidza bamukuru vangu kumba uku ndazviona mani. Chiedza unoona zvinoita sisimeni. Kana handingambozvikwanisi chidla henyu vana chipo haina handingazvikwanisi. Unonyatsovagezesa bamukuru. Motanga kamutsetseka ike. Muchinyatsonanzvira vako. Muchikwirana. Bamukuru vanokutengerai ngarava. Zvitirai vako. Monyatsoenda. Sisimeli munoita alphabet yesine rurimi rwenyu kuti A, B, C, D, E because zvinochinja masensation. That's how you muchinanza get munhu your tongue. mutsetse wokubva kudhodhiaki kuchinda kumabhora ikoko. Vede muri kuzviwa usangwani vasikana ava. Mitsetse yekubva kudhodhiasi kuenda kumabhora kwai muchinanzva muchinyora zigzeki. Aiwa idlai henyu vasikana. Aiwa idlai. Ndoda kuita live yenyu ndokudaidzai muri tuna chipori. Mouya yenyu munyatso kutaura muchidzidzisa vanhu vachidla vanoda kudla vodla. Motaura zvamukutaura izvi. It's a part of sex and intimacy. I just think it's about the prerequisites is you have to pick the right partner. Obviously, obviously you have to be clean. Atiskutaura love iri unhygienic. Apatirikutaura panenge pane ma bath salts, ma bubble baths, wa scrubber munhu wako inonzi foreplay sisimeli. By the time yaunozoradzika munhu wako pasi, wamudhusha kumasura, abudisa zvese zviri mudumbu and so forth. Chera kuri kuda lava vasikana. Utanga wanodhusha munhu uchimupombera mafuta aya zvizi mazisipa yakusvira kune mvura. Wobudisa ma fresh creams ako nema ice cream nema yogurt muita romance Ndichifirei. Sisimeli. Asichinaye. Mema so iri kwai mutanga madhusha varume. Kana kugumuti nayo kotama apa ndimbo kudhusha ndoti nayo kwakanaka. Kutamba apa ndimbokuisa chipombi ichi kushure kuti dhushe. Ando ndinayo kwakanaka here. Unoziva kuti murume ningi varume okay I've dated a lot of older men. Kakawanda kana chisingamiri sisimeli une mdhara unotoita chigumwe chekuisa kumasure kweyako yandiko kune sensation yemurume yese. Saka unofanira kutotamba nekumasure kweyako ya. Ndiko kune sensation yemurume nangari straight asiri ngocha na sensation iri kumasure kwakuya kuvadhara kana chisingamiri unongoisa chigumwe kumasure kwayo no unoiona yako kusaluta so Kana injini yeimota isiri kumuka baya munhu kushure vetwega lavu yacho muri kuzoinyanya vasikana muri kudzinyanya kusvika pakunotosi kumukiro bayasire komunhu uriwe. Kana asiri jaya chisingamiri chega unofanira kuziva you have to know the autonomy of a man. You have to study the autonomy of a man. These are biological facts. Apana chandiri kumake up. How can you be a good lover when you don't understand the instrument called the body? The body is an instrument. You hauzivi kuti reverse inoiswa papi, fast forward iri papi, throttle, full throttle iri papi, hauzivi urungo. Chii chamuri kutiitira mumabedroom vasikana. Aiwa sisimeli ndinodzoka. I'll be back. Anyway, we are going to say, so we can't wait. Takamira kuwa. Gai tipecheza slot, guys. Chizo zvinzwa. Okay, I'll be back. Then chiza ukamendela siparo tizive kuti zvakamira sei. Kwai kunoda kuswa chimbobora chiti vana baba chimbokotama ina chimbodhusha. Kotama chiti. Okay, saka munzava kana une murume wako munhu mukuru unoita sei unomsiya akadaro hanzi chishandi chakafaiwa. You don't know how to rave him up. Unogona kutochimisa murume ane 70 years chinonyasa kumira unongomunhingirika giya rinenge rakupreswa kumasure manje. That's it. Pane point yaunongopeye ndiko kwaunomukamira ikoko kumasure. Unoita sei unorasa murume wako because akura. Unomukama ka unongochinja magiya kana ari muduku it's very easy but kana akura unofanira kuziva ma logistics. Ekushanda naye. Kana churi start chiramba kuchiita engine singamuke churi start yaya chigume chako ndochanonokwidza kudhushi ndoko kuzasi kuya kudhushi ungaseme munhu wako ungaseme munhu wako baba vari pamusoro ava vakakwira varume ende varume vanoda ndikukuonai pamusoro apo ndikukuonai varume vakwira vari pana palive ndikukuonai pamusoro apo ende zvinhu
You have to know how to Gym. excite your man. You have to know how to excite your man. You gotta make that experience exciting. Apa unenge wakageza, unenge une lingerie yako, your Vakomana musatambe senses. nedhodhi, musatambe nedhodhi. Vakomana chero chibuda kunani, chero dhodhi riri kunani, chero kunani dhodhi arisei kutamba naro. Kuti kwai unodzidza chigumo chemunhu chero rikai rabuda kuna Trump chaiko uri kunzi baya wiki neuya, baya dhodhi arisei kutamba naro vasikana. Yeah, Musatambe actually, nedhodhi yeah. weriwe. Tanzania, this girl, Aiwa. Tanzania, this girl. Do you wear gloves? Yes, you can definitely wear gloves. You have to make sure that your nails are cut short. You can't have long nails, unokwaza muno, and you can use lubricants and so forth if somebody isn't allergic. There's all the plethora of things you do. Imagine wakapfeka a sexy nurse's outfits, then you come and you lay out your gloves and you say, "Baby, bend over. Nurse Cheers is about to check you." Wofika zvima pink gloves zvako, wotanga wabuda zvima lube zvako. Come on now, baby. What? Let me check and see what's happening. Where's the Hazina esinati hazina esinati tin nakadaka kuberi saka vanhu muri kuitwa kusimtuka imi vakomana Pane saka body vanhu muri parts kurohwa out of kusimtu imi bounds. mweriwe muri kurohwa kudzimba uku muri kurohwa kumasimtu imi wakazviwanepi iwe wakazviwanepi zvesimtu Ndakadata vadhara sisimeli ndikaona kuti engine kana isiri kureva, you have to start it from the back. asi wagona waudza hako vanhu vane injini dzamira nhasi vanenge vachirova Yeah, vachijamstata no, injini not all hope nebrekinavhasi is lost. Kana murume asiri kumira mukadzi ndiye anenge asiri kuziva the autonomy of a man's body. Mukadzi ndiye anenge asingazivi. That's why kuna anonzi ma-professional sex adult workers. Imunongoda ngoti, hey, hure, no, that's a professional. Munhu akatostada miri wemunhu kuziva kuti nange munhu uyu chisingamiri, how do you work with your clients? That's a client now. Kanari daddy, that's your daddy, that's your sugar daddy, that's your man. ndinotambvuma ndisimtu inotomborohwa nhai vasikana saka musati madhamba here hamudhambi hamuti kudhamba gaizi mukafamba mongobuda dhodhiasi simeli nyama dzinodzoka nange ukazvara mwana unosara une gomba rakakura semusoro wemwana here. Aiwa, chunhu chinodzoka, chunhu chachiya kumberera kunodzoka kunodzoka. saka muri kutoita kumashure zveshuwa achirwadze Sisimeli, you have to know your match. Unogona kuzvidamaja. Unofana kuziva kuti wewe miri wako, it depends ne shape. I'll break it down to you. Vakadzi vane maninga akasiyana. Ma-entry points akasiyana kana nange paunopinda mukati uyu zvinosiyana. Umwe anenge ane short channel, umwe inenge iri narrow, umwe ari halo. Ndipo panozonzi you have to know your size. Kuti umwe anogona kuita nemurume ane chinhingi chinenge dhongi so because ane opening inoaccommodator, umwe hachipindi. Saka it's not kuti one size fits all pane zvebonde. Unofana kuziva miri wako semukadzi. And one of the things as women, we've not really been educated about zvinhu zvedu. Tinofunga takafanana, but kana ukapinda mukati takasiyana. We all are very different inside. Indine musikana anoshanda muporn industry, my friend. Murume anogona kupinza roko rake rese kusvika paelbow, inonzi 15. Anoisa roko rake rese kuitwa chigumo kuisa chibhakera wapinza roko kusvika pane elbow apo. achifirei Handizivi, but body yake yakavhurika like that, akatoshapewa like that zvokuti roko rwemunhu rinopinda ruchibuda. It's called fisting. Saka mbopaonona kuti no vakadzi takadesignwa zvakasiyana, but handisi kuti chinhu zvekuti mukaita munofa, but iye ndiko kutonakirwa kwake because kupinzwa hapana chaanonzwa because ningi opening yake yakakura zvokuti anotoda kuti munhu atopinza roko. hainga kune zvishamiso kunze uku naimi zvakune zvishamiso kunze uku oraiti No, I'll come and educate you guys. I'll come zvatakuda kuita gaizika regaiti tigoita under 18 ndikaiti goita no under 18 tandika tigonyazodzidambura nyaya idzi regai tigoita no under 18 tidzidambura taimbozidambura hedu tatagarisa shuwa timbodzidambura timbowa kuti mazano vanhu zviri kufamba vari kushamisa sei noti kwai vamwe vakutoiswa zvibhakera zviri zvibhakera chaiko inobatwa matumbu mai No, mwana it's important. And I think when it comes to sex, it's about not being judgmental, because you can't decide kuti umwe munhu anoenjoya chii kana adadatwa sei nemiri wake. Some people enjoy pain. Pane inonzi impact yekuti unoita like uri kurohwa neband, but it's not for pain, it's for pleasure. And ndo anenge ari madomination
domination, submission couples. They could, maybe the guy is a dom, kana the girl is a dom. Ndipo vanona varume vaya vanofarira kutsikwa ningi, mabhora aya neningi, nemagogo chaiwo kutotsika negogo. Saka there's the whole plethora. Sex is not vanilla. Sex hakusi kungorara nemusana, murume oita jongwewo, but there's a whole world of sexuality, and I think we need to be educated. At least know yourself and at least know what you like. Umwe mwana anogona kuti andisvika, I never had an orgasm because you have never allowed yourself to explore your sexuality. Hautongozivi kuti pamwe unofarira vakadzi, pamwe you're lesbian, pamwe you're bisexual, pamwe murume wako haasi kugona kukuhandla, but because we're not open-minded, we go through life, especially as an African community, we are not very vocal when it comes to sex. Because at the end of the day, apana anokuforceredza kuti Alright. achausinga, you're a It's like consenting it's adult. like vanhu vakawanda vari willing kuya kuzodzisadzina esina tindichaenda kupa experience yangu yekushure iyoyi kana right. Saka pacheche Okay. under 18 takatarisira kuti vasikana vakawanda vari kuzviita vauye, but ndine mubvunzo kuti inini murume kuzosvika zokukotamisa takuita sim 2 zvinenge zvatanga sei? Zvinenge zvatanga sei? Pfungwa dzanenge adziwanepi zokuti munhu ngaitwe nekusim 2? Where does the thought comes from? I want to know there. Because like, I don't know, I'm not so sure guys, but it's something that I've just heard from my Timomo. The moment your husband or your man starts saying kuti kotama akuda kusim 2, it means there might be something wrong. Pamwe ari both sides. Yeah, Yeah, that's very true. because That's very true. normally munanenge ari straight. I don't know, the thought yekuti kotama nimbokisa kusim 2 inenge yabva kupi. Well, Sisimeli, you have to know that it's a plethora. Number one, it can just be curiosity. Munano gona kungoita curious, kungoti kondi kadai, and we know kuti men are curious creatures. Anoenda pamsikana akafuta mupfupi miji takaita sei kungoda kungotesta. Saka that curiosity shouldn't be something yekuti tinobva tangopanisha murume kuti hey, say wakumbira ichocho. Pamwe he's just curious, number one. Kana kuti, as you said, number two, it can be indicative of somebody who's bisexual. Varume vakawanda, especially kuno ku America, like states like Atlanta namwe ma places, kune varume vanonzi ma DL, down low. Anokuroora mugoita family life mugoita zvese, and you will never even know kuti anorara nevarume in secret. Inini I would rather know. Saka I made myself the personality yekuti munhu anoita open kwandiri, because ukaita personality inokasira kujamuka munhu haakuudzi zvaari, and that's very dangerous. You want to be the kind of woman wekuti murume anofila free kudurura zvaari. You woita decision yako inonzi informed decision kuti uri kuda kuenda down this road here. But zvenyu zvevakadzi vanhu vatema zvekujamuka kuti unoita vana 4 nemurume ukaroorwa 20 years nemurume anorara nevarume kumasure kwegotsi, especially mumasocieties akaita sedu ekuti being homosexual is not very welcomed. Varume vakawanda, they live in DL, vanonzi ma-DL, down low. Anenge akaroorwa, ane mukadzi, ane family life, everything, but vanenge vane underground community yavanenge vachisvirana. And I think Zimbabwe zvakubuda bhija nezvinomakuona some people who are now popping up, some more vocal than others, but kuZimbabwe kozvezvakuinda vachiziva vatozara but that's better. vanhu vakuita vachiziva. But that's better. Let them be free and open. That's better for you, even per health yako. That's better for you to know. Vamwe vari bisexual vanofarira varume nevakadzi. Vamwe vanofarira varume chete, but vainyengedzera kufarira vakadzi because Have culture you ever done it with another woman? Yes, I like women. So you like both men and women? I'm bisexual. All right. So how did you know you're bisexual? How did you start to know? I don't even know it. I think I had, and ndakandato kuno ku America, and then there was this one girl I ndifarira, but ndakansinga mtarisi like that. But like when she kissed me, the first time that she actually kissed me, I could just feel butterflies. Like, oh my god, like this is not repulsive. Ndakansinga msemi, I felt like more gentle, her touch was more soft, like varume vaneka rough like this, but with the girl I felt like I didn't squeeze some more, like hey, like tone of voice, the way she touched me, everything was just more soft and more gentle. She had all that. Like she knew how to be more romantic. Like, hey, do you want to go shopping? I miss you, my sweet nothing. A relationship with a woman for me,
in a way was more emotionally fit than date. Anyway. But with the girl, I just felt like there was more romance and more intimacy. Okay. Also, you were Yeah. the woman, and she was the man. She was like the guy, yeah. Vanati, she's like kind of Anengarimkazi, but I know dress as him Komana, a little bit like a tomboy. Matomboy. Yeah, when you go Africa, but I don't know, guys, I guess she's married. Sa Royal Mint, kind of that, like Don't kind say of much. like. Don't say much. Oh, sorry. Okay, Mm, just kind of like like a tomboy vibe, but it's a girl, but it's a boy. okay. All Yeah. right. All right. Saka apa maizotora madhildo ndo amaizoitana nawo because hapana zvamungaita. No, you don't necessarily have to do that. It actually depends on the relationship. Yeah, a stud. Thank you, sweetheart. I'd forgotten the name. It depends on the person you're with. It doesn't necessarily mean kuti munoshandisa madildo. Pane inonzi scissors. Yeah, muno hakirana makumbo like scissors kana ukavhura scissors. Moyo mongoningirika mo grinder na zviningi zvibeans. Do sex yacho. Uh-huh. Okay. So havana penetration ikapa. Finding a personal penetration, no. And a lot of girls who are bisexual, they don't need penetration. Mano, they enjoy sex without the penetration, actually. Especially the hardcore lesbians. Penetration, that's why I. But I mean, because I'm bisexual, I don't mind the penetration. Saka, yes, you can put a strap on as well when you're with me personally, but I don't need that to have an orgasm. I don't need penetration. I can have orgasm when achingotamba neni without putting anything inside, and I feel satisfied. Okay. Mhm. Pakaipa. Hai tichadzidza zvakawanda pano. Anyway, regai tigouya nelive iyi. Regai tigouya nelive I iyi love you guys so tinyatsokunzwisisa. much. Thank you for having me. Just keep Hai an tichize open vibe. mind. Keep an open mind. Decide what you like. But at the end of the day, the one thing you always need to know is your body. Guys, musavhunduke imi chinyepedzera vakawanda venyu mutori mumalisbon apa kutongoti hamusati mabuda pachena chete. Hamusati mabuda pachena muchiri mucloset asi vakawanda vacho munotodawo vakadzi kutaura chokwadi hatimbojaje vanhu nokuti ndizvo zvavanenge vachingori asi kungoti ngatirye hedu kungoshama-shamawo nepasina kuti vazhinji kune vanogona vakabuda pachena vakazvibudira pachena koita vazhinji vekuti vachirimo mumacloset masi mune muchitodawo vakadzi vava kukwiziwa izvo zvimasizha zvataugwa kubereka nemuchida kutokrosa nawo masizha Melly. The most important thing that I will repeat, then I'll see you guys on Friday in China Box as and we'll set it up. But the most important thing is you just have to know as a woman, could your body belongs 100% kwauri. Miri wako hausi community property, hausi miri wemurume wako akakubvisira mombe, hausi murume wechechi yaunopinda. Miri wako, it's your body. You decide what you like to do with your body. And when I start to tell you the different things, there's a plethora of things. You can be a dom, pamwe you're submissive, pamwe you're into impact, pamwe you like rough sex, pamwe you're into role playing. There's a plethora of sexual activities. Zvekungorara gotsi wakaita sehuku. Handizivi, that's old fashioned, guys. Mozongona varume vachingoita gumbo mupagumbo panze because you're not allowing him to explore. He can't even touch you kumasure watovhunduka. Uri kuvhunduka chii? Harisi buri here. Regao, I explore. You're his woman. Let him explore with you, and you can waona decide. mechi yako mucomment section dorothy mukahanana waona mechi yako chiedza dorothy munotoenderana chete zvauri kutaura ari kunyatsozvitsinzira ende ari ndoya zvandodawo izvozvo waona mechi yako waona mechi yako I'll come to inbox and we'll set something up. I think that'll be a nice session for our ladies. Yes, that would be nice anyway. Hatingavhariri nokuti isusu maold cargo takazoti hedu zvakati hatingavhariri vari kuda kuzviita ngavadzidzi vanoita nemunanongoita zvinomitsira Imisisimeli munotofanira kuzivawo kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti especially pre-menopause and post-menopause unoenda uchichinja. Munogona kusvika panguva yekuti pamwe makungoenjoya kudyiwa chete. Pasina penetration. Saka Baba Diaries has to be open kuziva kuti simele zvinova kuda zvekungodyiwa.
because you can still enjoy hazvirevi kuti kwese kungo pane mastages akasiyana and different things you can do. Saka these are the things that you have to be able to communicate very fluently as a couple, because couple wacho no relationship wacho uri papi if you can't have this open conversation about sex. Saka muri pwereka kana muri vanhu vakuru, you should be able to sit down, and there's games you can buy, pane ma card games nema board games amunogona kutenga to make it more exciting kuti musanyare, you know, and then vanhurume vazoburuka manje vava zvesex zvekukundana siyana izvi machiuya mava kuchikomenda manje endeyarumandazvinhu guys. Pane varume vandiri kuona pamusoro apa kubva tichitanga kusvika nanhasi vakanamira varipo. Yeah, you have to keep your men. You have to keep it exciting for your man. He works hard. Life is hard. We're all going through difficult times. But kana munachinzane mukadzi, chinonzi mukadzi chi. Chinonzi mukadzi, it's the sensual, sexual energy that you bring into the house. Yokuti muna akabuda mu kitchen mawabika akapina bedroom vibe ya chinja. The candles are lit. You know, you've got your lingerie. Munano gona kusia stress yese. Yeku hasla pa door. He's not even thinking about that anymore. Then you put him in that sexual headspace. You know, your massage lotions, my oils out. Then you know, you take it there. You give your man pleasure. You get pleasure. Then now the guy is wondering, damn, what can I do for my beautiful baby? You can get it bigger and just say that's how you get those beautiful things, because the man will understand. This lady is my painkiller. Pandinongo. Step on bedroom cheta, I'm in a different world. Saka we'll talk about it. Alright, kwangaitwe izvo zvaiwa ndambora ndobva kubasa kaini ndarara kandibva kurasti guys. Munoda zvinhu toita day rakanaka togara tataura. Vanoda vakawanda vana Esnati vachatotanga kudzidzira kukwira pamalive ipapo, vachatanga kuna Dorotha. Vanhu vakawanda vanoda kucontributa musi iwoyo. Huyai ndotokupai chance. Muri kufunga kuti isusu hatisi kuziva mune zvinyuwani. Huyai mudzidzise vanhu, ndopamunenge muchikwira muri open minded, muchinyatsotaura muchinyatsoita zvamurida kuita muchidzidzisa vanhu. Guys, come in your lingerie. Huyai makapfeka zvimadress zveizvo not pa Facebook, but you know, look cute with it, and then we'll talk about all that. Musazoya makashama asi pfeka izvi zvenyu but look cute. Yeah, put on your lingerie, put on your robe, have your glass of wine. We're gonna have a beautiful time. I love you guys. It's really good night. I'll talk to you soon. Good night, Chichi. Bye, See you. Talk to you later. Chipadon. Right, guys. Ani mashuaka. Aiwa. And Tuesday date. Tichanyora kana akonfirma iye kuti Friday. But even though she doesn't confirm, antika ndatoona kuti mukonversation mune team rangu chairotozvida repano rotozvigona kuzviita izvi. Saka tinongouya tovhura panapa totaura nezvazvo. Taimbodziita kudhara vanhu vouya vachikwira vachidini vachitaura. Saka tichibvumira even lesbians musi wacho tiri kukudai. Antika panapa hatijudge. We don't judge people here. We listen. Antika lesbians budaiwo musaga musararame kuzvikona muchinza hatisi kukurudzira asi zvakare hatingakurambe hatisi tinokudzai kuti hatisi tokujajai hatisi Mwari kaisu tokujajai kuti zvakati. Come be free, come and talk. Yamutaure tinzwe tizive kuti zviri kufamba sei. Tasingandochenza nangotega ndibvunze question iyoyo. And she's not the only one. Kune vakatowanda team diaries rekutodaro rinenge richitodaro. So we just want open-minded people, as Chedza said, open-minded people, and to understand and to listen what is happening out there. Tidzidzo zvikuitwa kunze zvinoitwa kunze uko but hatizvizive. Why? Because we refuse to be open-minded at times, because we are too judgmental at times. Munhu akataura kuti ini zvandiri, we are quick to judge, we are quick to insult, we are quick to throw, mashoko anobata vanhu andimashona. So that day racho iroro, it's gonna be a lit life. Toivhura toitaura nguva iripo. Munhu ouya no under 18. Varume totokuza kuti come at your own risk. So zvomuchida zvinhu kudai, come at your own risk. Totaura patichinyatsoita kudzitaura nemazvo. Animaona dzichinyatsotaurwa nyaya idzi dzichinyatsokuferefetwa sezvadziri nyaya idzi. Andimaona. So yeah guys, tichinda takadaro. Deniko aisa ningikiri inonzi aisa angry emoji pa comment ya ningikiri weduwe ya Esnat. She's being open-minded. Esnat, she's being zvatiri kutaura zvatiri kutadza kuita isusu vari kuzviita. Animaona vari kuzviita. Saka regai vaite, regai vanakigwe, regai tizodzidza tinzo kuti zviri kufamba sei. So guys,
Yeah, it's been nice talking to you Makusena. No, tanzipewo madate ndichakuudzai nguva iripo, ndichagara ndakuudzai pakati papa kuti zvazonzi paanenge aita free anomona kuti ndiye asiri free, dei anga ari free kana mangwana chaitotsva, saka chapuwa date naiye time yake yanenge ari free, then tongobaya mulife muuya muchaona kuti kuchabudikira vanhu vakawanda, tongosora nemi panje titokuziva tisingatokuzivi kudzimba dzemukati community zvinogara zvakadaro, tochiziva musi wachona iwoyo tonyora ndika. So guys, yeah, thank you for being with me this morning. Tatotandara musazoti ita kusuwa because I was with you. Ndandine michero ndakazomuka ndikasazodzoka palive. Of course handisi kuenda kubasa nhasi, ndienda mangwana Tuesday, mangwana ndo patichazoonana palive. Nhasi ndombosora ndakazorora ndomboita zvomhuri yangu, handi baba vanhu havasi kuenda basa nhasi, saka ndomboswera navo ndo mangwana vaenda kubasa, ndiye ndiri pamba toswera tose, imi neni tichiswera tose. So guys, and we want a safe space for women to share exactly maumba. We want but so far pana hapo asana mboona vanhu vachitora zvinhu zvinotaurwa nevanhu pana pachinsa streets. I've never seen that. Vanototora zvandotaura inini pazvinotaurwa nevanhu hansati ndamboona chitora. So tinokuti tinotorova necopyright kwete zvokutotamba. Not to insult, please. Yes, we are allowed to disagree, but not to kana. We can make a very good debate. Konana pachino, but tisingatukane, and a healthy debate. Kuti madebate kuti nopesa kutotukana kutodzi kusure kwako. Kuti kutukana papi futi situngoita naro chingona debate ndorakanaka. So atina vanotuka vanhu toda kuti zvinhu zvipa ipana patakara tongoseka chingona kigwa pasina munhu ambotukwa munhu. Toda izvozvo. Animaona. So titakatoti admin jegere. Vaya vanouya kuzotukwa chidarika vabva vatongoblokwa. Toda safe space for women to be free and to share their stories, for men to be free to come here open-minded and to share and to tell us those struggles dzavati dzakutaura kunzongo kuti wangu ini ndakamira ndakadai but kunzongo zvakamira zvakadai kuti susu tite pila ravo. Toda kuti vanhu vabude vataure vakasununguka padiaries. Hatidi kutsikirira vanhu pano, hatidi kuti vanhu vafile somehow pano. So guys, bye bye, I'll see you tomorrow. Ndakutokuti good night. Good night guys.